says in Isaiah 43:21, the people that I formed for myself shall declare my praise. And so we have sung many songs, but we have forgotten how to sing hymns. Deep meaning. Such a deep meaning. Such a deep meaning. And something is released from those old hymns. And we need to get back to the roots and pull them out and begin to sing them in our churches. Hallelujah. So at this time, Kathy, please come. We're going to sing hymns. We are going to sing hymns. See, we are not called to entertainment. We are called to worship. And we go by the leading of the Holy Spirit. And I just really believe at this point in time we need to dig deep. Tell your neighbor, dig deep. Go deeper tonight. Hallelujah. What are you doing? Wednesday. Let's go, guys. Now I'm going to sing the music. Guys, this is a very sensitive topic. You know that one cut. Guys. Topic yana siri sensitive. Nda chimbo invite mweya mukati. Mweya wa Mwari. Panoda kuregererwana.
tine vachauya tutu vachida kuregererana guys. So that's why I'm playing this kind of music. Pane vachauya vari tutu vakayetana vari mafamily members. They need forgiveness, and they can only do that with the Lord's Spirit, not with our spirit. Takamizwa number kuti kwani take 300 zvakatanga. Nedzai vamwe guys. Takamirira vamwe. It's not easy. It's not easy, but let's try. Let's try. It's not only 10 people, only 10 people. Only 10 people, guys. Tine vachauya 2 guys. Vachiuya vanonida kuregerana ipo pano pa show. Ndaishara na pa phone wamangwa chindifonera. They need this healing, they need this forgiveness, they need the Spirit of God kuti varegererane guys. We can say whatever that we can say to them, but pasina the Spirit of God and the Spirit of love, they will never forgive one another. So that's why I'm playing this kind of music. We have sung many songs, but Antimona, so that pavanouya vawane ochi vabatikane such a deep vawanewo kuregererana zvinobva mukati memwoyo. Forgiveness must come within. It must come within the heart. Tine vachauya ari mafamily members ari very close pano. So guys, tegai vamwe. So achibetsere kuti ndiridze macheso pane show yakafanana neinoizi. Antimaona. So at this time, please come. We're going to sing hymns. Tiridze macheso pane song yakadai. We are going to sing hymns. See, we are not called to entertainment. We are called to worship. And we go leading of the Holy Spirit. And I just really believe at this point in time we need to dig deep. Tell your neighbor, dig deep. Go deeper tonight. Hallelujah. Take others. Take others, guys. Take others. So Andrew could get it in advance. Why is it here? All right. Right. It's a very sensitive topic, Yanasan. In order, semunyaya ndakandichiudzwa. Yeah. Ndatoona kuti havana kuregererana. Antimaona vana havana kuregererana zvachose, but vakaregererana zvekutaura. But mukati memwoyo wavo achasvika 300 we might as well start.
ndandichida kuregerera in advance, but it seems as if it's not playing. It's not playing. Anyway, let me switch it off. Right, we got him by soon. Guys, dedzai vamwe handisi ndikutaura nyaya dzangu. Dedzai vamwe varipo takaiona feva, takaiona njuya na mari, takaiona baba. Imbomira ndokufonera bag. Imbomira ndokufonera bag. Imbomira. Imbomira mbijana tokufonera unofona after song yapera ubva phone. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Aitengwe nemanda, feva iuye neshamari, feva inouya na Mwari, feva itengwe nemari we, feva itsvakwe kunanga, feva iuye neshamari, feva inouya na Mwari, feva takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Feva takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Right, I think we need to stop now and start our show. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Right. Maskwera seiko manheru mamuka seiko mativi mana nchiti aiwa ngatisangane pachirongwa chanhasi muzuva ranhasi. Taistop one. Right. Pachirongwa chaSisi Melly, paSisi Melly's Diaries guys. Chirongwa chatinacho nhasi, topic yatinayo nhasi is a very sensitive topic. It's a very sensitive issue. Handika, we have been betrayed by people who are very close to us. Handika, vamwe vanhu vekuti vaifunga kuti protector, vamwe vanhu vekuti wanga usingafungire kuti vakakubetreya. Handika, but they betrayed you in your life. Handika, vakakubetreya to the point yekuti when I came up with this topic, ndikaisa post kuti guys, let's talk about betrayal from relatives. Handika, muna nokubetray chita isi shamwari guys, you should know that your mom can betray you, mai vako vanokwanisa kubetreya, baba vako vanokwanisa kubetreya nenzira dzakasiyana siyana, sisi vako munin'ina wako unozvarwa naye, mufundisi wako anokwanisa kubetreya. Handiti mazviona, there is no. Alright, anyway, regai tibve tangodairira. Vamwe vatotanga kola vauya nenyaya yavo kuti munzwe how she was betrayed by somebody that she loves the most. Kola, hello. Yes, Sis Melly, what are you saying?
Ndiri right muri sei sister. Iriko anowanyataura iyi yati kuruke kumateresi. All right. Iriko hama dzakadaro shuwa dzinoita dzakafana. Murume wangu akazvitirwa nehanzvadzi yake chaiye kunodzingiswa basa. Chii chakaitika? Vakanetsana vanapa. Kunetsana kwavakaita hanzvadzi kusikana kwakuenda kubasa kwehanzvadzi komana kunoti hanzvadzi yangu iri kushandisa fake permit mapepa efake. Hanzvadzi kwakutodzirwa basa. Nekuti vanetsana mumba kwabva atosumuka kwakuenda kubasa. Ende apa mukadzi ndakanetsana natete. Mumwe tete kwakuenda kumubasa kwatsano kunodzingisa tsano basa nehanzvadzi yacho. Zvikanzi permit fake. Zvikanzi permit fake munhu usasayiniswa audzwa basa. Saka inini chakachaita kuti munetsane chii? Mungatitanangurira nyaya yenyu kuti chii changachaita kuti munetsane? Ngai yakatombopostwa like pamvenge kana vakaiona Sis Melly paitsuhwa vanhu vachinzi naPedro musati kana mune maissues ekudzimba dzenyu moya mopisa panapa kundidomene mazita hazvikuita gosi ndozoti ndatsvaga kuti pamuromo zvavo. Yakapostwa. All right, yakambopostwa kumvenge. All right. Pedro anotoedza nyaya iyi vanhu vazhinji vakatoiona nyaya iyi ivo vakaita zvavakaita vakahura vakabatwa nechikomba zvapostwa mumvenge vakati ndinida posta padisirini. Okay. Saka akanga aposta mvenge iyo yanga iri zvinhu zvakanga zvaitika kuna vatete venyu ndiani? Atitozive because munhu akaburitsa sarakabuda rakabuda King Buddha. All right. Saka muri kuti vatete in other words vakafungidzira kuti imimi ndimi makaposta nyaya ine ghost account kumvenge. Saka havana kugona kumbouya here kuti mugare pasi semhuri mutaura nenyaya yekuti ko ndiani akanda nyaya yangu kumvenge neghost account yekuti ndahura kuti chizobuda kupachena? Havana kukwanisa kuuya kutaurirana. Chavakakwanisa ndechekutora mapikicha edu kwakupa Pedro kuti hanzvadzi yangu ndinotori nevhisa iyi apa ndinotere murume wangu. Ndokuchimuka murume mangwana kuseni akachinda kubasa kunodzingisa tsano basa. Vakatanga vatoenda kumapurisa first. Kumapurisa bashaya bayafa nyaya iyi. Mapurisa akatikuda proof yokutaura kuti ndiyakana. Vazvashayika proof. All right. Saka nyaya yakaitika rini? I said 2 weeks. Ichiri fresh. Ichiri fresh. All right. Vakaenda kumapurisa bashaya vani kumapurisa ndobvaenda kubasa manje. Munhu ndokudzingwa basa. All right. Saka dzingwa basa imimi murume wenyu adzingwa basa adzingiswa nemukwasha wake. Makafila sei? Zvinorwadza because ndinombozvitarisira kuzokuhama zvinhu zvakadai. Okay. So makazotagara here pasi after zvaitika izvi zvichizo zvichiri fresh yedu kuti mutaurirane kuti aiwa makaenda henyu kubasa mukanoti reporter antika semhuri but atisirisu takanyora nyaya iyi tikaisa kumvenge. Obviously maybe munhu ari close nemukadzi wenyu. Pakarongwa zvachifanisi semhuri because family yakakura varungoita mhuri. Ndovakati hakuna kufamily meeting wandoenda. Saka muri kureva kuti nanhasi hamusi kutaudzana nefamily navateta? Nanhasi. Saka imimi muri kuva hamusati mavaregerera nanhasi nokuti murume akadzingisawo basa ivo havasati vakuregererai because makaburisawo munhu ghost rakaburisawo secret yavo yechihure chavo chavaita? Inini ndakatoregerera kare because munhu nyama haungamugonerere ndozvakaziyamburana masimeri vanhu ichanotazi. Ko kana makaregerera imi makamboita here first movie yekuti muinde kwavari kuti munonyatsonogara pasi navatete venyu muzvi-explain? Chinotyisa ndechekuti pamwe menevha nomunhu akaenda kunovhura anozvi doketi kumapurisa peace order. Aiwa, kana makaisirwa peace order munopiwa imimi bepa repeace order kuti hamufanirwa kusvika padhuze navo. Kana musati mapiwa nemapurisa that means hapana peace order yakavhurwa. But murume wenyu is he willing kuti avaregerera hanzvadzi yake nemurume wake? Akatosiyana nazvo kutoregerera karegerera kare because mwana wekwamaiguru yemwana wekwamainini makazeni vati hanzvadzi yake
Yeah, that's all right. Saka imimi munogona here kuti mutipe number kana muchikwanisa kana kuti muvadedze muvatege pachirongwa panapa kana zvichiita vauye panapa muregererane ipo pano right in front of these people mokumbira regerero muchimwamini movaudza kuti handisirini ndakaposta neghost account handika but anyway and nonetheless ndakakuregerera ine zvakaitika handitika imimiwo kana muchifila kuti tisitakaposta handitika takaburitsa nyaya dzemudzimai wenyu tanga tikukumbira kuti mutiregerere handika kuti mukwanise kuwana peace. Pane zvimwe zviri deeper than that. Alright. No, pakanaka imi mozongoti ane murume wenyu kana muchida kuti tikwanise kuti tiunze both families pano antika imi sezvo kuti makavaregerera movaudza pamberi pechirongwa pafoni saizvozvizvi kuti aiwa isi takakuregererai tatiri kungoti kana muri kufila kuti imimi tisu takaposta neghost account tiregererewo pamberi pechita chevanhu vese ichi so that you guys can move on your family after all anditika. Alright, saka tozonzwa nyaya yenyu muzondipa kuinbox then you can still have part 2 kana muchinge mataura nemurume wenyu muchinge matipa nhamba dzevava takataura navo then tonzwa kuti zvakamira sei. Alright, thank you very much. Right, so guys, yeah, tina first caller panapa ari kuti iye they were betrayed by a very close member antika inove vatete antika hanzvadzi yemurume and nemukwasha vakaenda kubasa kwemurume vakanotaura kuti ari kushandisa mapepa ari fake permit yanayo ndeifeki basa rikapera mushure mekunge chihure chaitwa navatete ava pane ghost account rakanga ranyora rikanokanda kumvengemvenge ivo vakafungirwa kuti maybe nokuti vari mvengemvenge handizivi kuti for whatever reasons ndivo vadi vazviita saka yanga ive way of revenge. Guys, tinavo mafamilies vanoti betraya haubetrayiwe nemumwe munhu ari kure kure tinobetrayiwa nemunhu ari mudhuze ari very close kwauri munhu unenge usingafungiri munhu ari supposed kuti pakaita dambudziko anomira newe wokuti kune zvimwe zvinhu zvokuti mumamisha hamukwanisi kuzviita andika vasipo anditi maona ndo vanhu vanokwanisa kubetraya ivavo. Guys, chinhu chinonzi godo chakaoma chiriko chinoexista munhu anokwanisa ngokubetraya out of jealousy kungoti iwewe you're doing well in your life andika iye zvinhu zvakazvisi kumufambira ari munhu wepadhuze kana waunoberekwa naye chaiko handikana mai vako chaivo. Guys, makezi akadaro aripo. Anyway, I'm waiting for another caller anditika hanzi namamai maka mail topic inoda kuitwa svondo rose one day aibude. Yes, we can have episodes mai maka, we can have episodes kusvikira vanhu vapedza. Right, pane nyaya yandafonegwa guys ndichiudzwa nemwe munhu but kuti ndiitaure ndachida kuti azvitaurire nyaya yake ega ndakamirira kuti afone kola wandapesera kutaura naye pafoni. Right, I think I've a phone. Yes, that's the person that I was looking for. Caller, hello. Ndiri right, rega ndikupe zita kuti ndisazorasike anditi rega ndingoti my day ndandikutokutsvaga my day kuti nhasi ndotokuwana papiko uye nenyaya yako anditika titaure wabudirira here pamadhiri ekuti tiunze ningikiri munhu panapa. Munhu aripo ari kuteerera but I don't think anoguma kubata phone. No, pakanaka iwewe tokumbirawo tinakona ndiona ndiri kuti nini guys ndiye main topic wedu wezowara nhasi regai munzwe nyaya yake kuti inorwadza sei handikwanisa kuti ndikunareterei inini even panga achitaura neni ndangozvishingisa semunhu anotaura nevanhu nguva zhinji nemaproblems evanhu but rachokwadi zvanditibatei paandiudza nyaya yake but regai tinzwe kwaari andika achitaura iye nemuromo wake zvakaitika kwaari. My day ungaenderera here mberi nekutaurira kuti chii chakaitika ende akakubetraya ndiani zvakafamba sei. Hello, my day. Oh, okay. Mujandiregerera network yangu inenge iri bad. Ameno sikuita wifi yacho kuita iti break up break. But yes muri wendi. All right. Hello? Tukukunzwa enderera mberi.
It's like ndakazvarwa ine family of 4. Inini ndini move ndini first born. So pakuzvarwa kwandakaita sezvo ndiri first born ndakazvarwa ndine zvinhu zviviri like chinhu chechikadzi nechinhu chechirume. So I went through a lot of my operations. Ndikaadmitwa gadziriswa nevakuru like as family. So my sisters and my brother vese vanoziva what I went through. So ndazoti kure ndakazobvawo kuZimbabwe ndikabva ndaendawo kuno kudiaspora kuno. So ndasvika kuno ndakatanga kuuya kuno. Ndasvika kuno ndaingotsvagawo basa chingogarawo kwandaigara. Then ndakazotumira mari kumusha ndikati vana sisi uyai kuno kunenge kuri kunoshandika. Then sisi vangu vanonditevera ndobva vauya kuno. Saka vauya kuno ndaigara tese. Ndobva ndagara ndofunga 6 months. Ndobva watorawo murume wacho, she was married ane mwana 1. Ndobva atorawo murume wake ndobva auya naye. Saka auya naye kuno kuti atakugara mumba miya ndisi 3. Saka tichigara kudaro sisi vanga ane mwana ane 4 years. Sisi vakabva kutangoita zvechiku zvekuti vaigurira murume mumba vachikuda vachidiwa. Then at the end she fell pregnant. Saka aita mimba paya murume aingofunga kuti yake ane boyfriend. And then pakazoita time yekuti anga akuita zvinhu zvisiri secret zvekuti waitoona kuti munhu anogona kufona oti handisi kuuya kumba ndiri busy basi, woenda kuboyfriend wonorara wozvika makuseni wouya kumba. Saka zvakazopfuurawo nemudzidzo mangu kuti ndakazviona kuti sister zvauri kuita izvi obva ndavatsiura vakati zvauri kuita izvi semunhu akarohwa zvinoita here. And then ndobva watipindura kuti iwe unozivei nekuti iwewe hauna imba, plus futi iwewe handizive kuti uri mukadzi here kana kuti uri murume. Vakunditukirira nezviya zvakaitika zvemufamily zvavanoziva uri mwana mudiki. So takagara takadaro tisinganyatsowirirana. And then takazoenda kumba muri muna August, ndakazoenda kumba muna December. Ndaenda kumba muna December ndini ndakasvika ndobva ndadaidza mai, ndobva ndagarisa mai pasi, ndobva ndavaudza nyaya. Mai ndobva wandipindura, ndobva wanditi iwewe unozivei kuti iwewe hauna imba nekuti ndini handina kururu. Saka zvadaro ndakarwadziwa, ndakabatikana kuti mai instead yekuti wandisapoti kuti ndamutsinda okay ndikubvumwa ndakanganisa ndamutsiwa. Instead yekuti vandisapoti vakutotora side kuti iwewe uda kuputsa imba yeumwe nekuti iwewe hauna imba. Okay, ndobva ndaenda kuna mainina wavo, ndobva ndanovaudza nyaya yangu kubva kwekutanga zvakaitika nezvazvaitika. Ndobva ndavaudza kuti asi ndaita mistake yekuti ndakamutsiura. Saka mai mapinduriro avaita it seems as if vari kudini vari kumusapoti. Ndabatikana handiti. Then mainini ndobva wauya, ndobva watigarisa pasi, ndobva wamutsiurawo. Ndobva ati handimbomuregereri because akandituka, akanditsiura zvemba yangu iye asina imba, saka anozivei. Saka pakutaura kwawakaita inini ndindakazobuda ndiri munhu aripo kuti inini ndatsiura munhu ane imba, of which mudiki kwandini. Ndatsiura munhu ane imba inini ndisina imba, saka chii chandinomudzidzisa handiti maona. Saka conclusion yakabuda pakugara kwakaitwa basi ndindandiriwo. Then takadzokera kuno kuSouth Africa. Tadzokera sisi vakakontinya nemagame avo. Saka vakontinya nemagame avo sisi vakazobata pechi 2 vabata futi pamwe pane different father kune murume wanogara naye kumba. Vabata futi pamwe vakangokontinya nemagame avo. So dzimwe nguva wanga usingauyi kumba
wacho akaguma kundibvunza kuti chii chinomboitika pamunin'ino wenyu anenge ambori kupindira handiziviwo kuzosvika vakutresa vega ndobva wamubata futi kechi2 handiti vamubata ndobva wamubvunza vakarwa ndobva waona kuti zvaakunetsa ndobva wati inini handisuzwisisa kuti mwana uyu ndewangu here kana kuti asi wangu nekuti iwo une pamwe nemagema auri kuita handei kumadna ndobva waenda kumadna test vaenda madna test ndobva waona kuti mwana haasiri wavo ndobva wakugara pasi wadeedza vana tete zvikanzi ndo zvakaita mwana wenyu izvi saka inini ndinomuregererawo nezvaakaita asi ngaregedzi tsika yake yekuti panze achidzokera mumba reason iri kuita kuti ndimuregerere ndeyekuti inini ndakakura ndisina wabereki waberekwa baba vangu wakaseparata naamai saka vaseparata zvinondirwadza kuti vana vangu vaseparatiwo mwana wangu akurewo asina baba nekuti ndine madifficulties andakasangana nawo pakukura saka handidi kuti zviitike chi kwandiri and then mbva wati ndakuregera varegererana vakakontinue zvigara wena isusu tada nekamwe kaya kaika attitude kekungoti hatinyatsowirana but ndohwanisirana zvakaramba zvakadaro sisu achingohura vane vana 2 sisu achingohura vachigara nemurume waita futi pamwiri padifferent father mwana wechi3 waita futi pamwiri kudaro murume akarane madhauti semunhu anga kuziva magemu emunhu wake kuti munhu wangu uyu anokupota chidaiso saka aingotumawo vanhu kungoti vangofefeye nekukomutresa kungomudera-dera kuda kuona kuti chii chinoitika kana abva kubasa anoendei then akazonotisa kuti ane munhu wanga achifambidzana naye kuno matiri kuno kunyika matiri kuno vanhu vemunhu handiti foreign vanhu vekuno zvadaro manje akamubvunza ndobva ati mbambotanga achiramba kwekupedzisira ndobva azoti zvamaona izvozvo ndizvo kana imi muri kubhilivha kuti mwana haasiri wenyu haasi wenyu asi kana ari wenyu ndewenyu murume ndobva abvunzawo inini saka inini ndaipinda pakuti tinogara tese ndini muhombe saka ava wakaita problem anobvunzawo inini kuti muri kuzvioneri zvikuita mwana wamai wenyu izvo here chichi saka kwekupedzisira wazobata kuti mwana futi havasi wavo vaita madna test wakazodini ini ndakazomutsiurawo mwana wechi2 zvakare mwana wechi3 wechi3 hasi izvo haasi vababa futi haasi vababa futi saka pawakazozvinotisa kuti mwana wechi3 futi naye haasi wavo vakamubvunza vakanetsana akazobvuma futi akati aiwa zvaitika futi nemistake ndiregerere zvikanzi aiwa inini handikuregereri nekuti ivewo hane wana wangani madhaka wana baba 2 ava havasi wangu wekutanga ndiye wangu saka iva unozviitirei ndobva ati ndiregerere ichichi ndobva wadeedza futi family wakati aiwa izvozvi this time handichazvikoni saka zvadaro manje ininiwo ndakazotora mai because pekutanga paya mai vangu vandiblema vati inini ndoda kumutsaina saka ndakaorganiza ndobva ndatora mai kumusha ndikati chimbouya mbovhizitawo kuno handiti mai ndobva vauya mai vauya paipai vakagara 3 days day rechi4 munhu haana kuuya kumba ndobva aenda kakuboyfriend kubaba wemwana wechi3 mai saka vakasvika pakuzvionera vega kuti ndo magemu ako mai ndobva vandigarisa pasi sora avo ndakakuti unoziva nezvimba kati waiziva kuti munhu ndo zvaanoita sora avo ndiregerere kuya anopenga then ndobva wazamawo kumutsiura akati chinhu chinoshanda handisi chenyu ndetamo ndo zvakapindura mai zvadaro ndobva asiyana nemurume uyawe saka isusu tega pachedu ndakazosvika pakuzonetsana iye achindiblema kuti iwewe ndiwe waputsa imba yangu ndikati aiwa ini ndaputsa imba yako iwe wazvibatirwa wega plus waiita zvinhu zvako wega uchitsiurwa navanhu usingateri zvikanzi iwewe ndiwe ini ndoshaya kuti iwe wainditsiura pakuti chii nekuti iwewe hauzive zvemba nekuti uri ngomwa isingazvari handiti maona manje handizivi kuti uri murume here kana kuti uri mukadzi here nekuti iwewe hauna chibereko
chii handimaona ini ndobva ndapindurawo ndarwadziwa ndikati aiwa iwewe une vana 3 vana nababa vakasiyana saka hazvitoshamisi kuti iwewe hanowo chirwere pamwe utori nehiv enda unotesta upiwe mapiritsi umwe mapiritsi nguva ichii kana kuti uende unojoina mafuneral parlour ndinowo ndakupindura ndarwadziwa handiti maona ndobva patatukana ipapo zvapera ndobva tagara ndofunga 3 years 4 years tisingataudzani tichionana everyday tichipfuurana murodhi pasina mumwe munhu anotaura handiti maona kuzosvika zvinhu zvamuomera asiyana nemurume handiti ndobva rimwe zuva azondifonera zvikanzi tine family day kumba ndikati family day itai family day yacho because tine 4 years tisingatauririso wangondifonera kuti tine family day gathering kumba zvikanzi ndo zviripo saka tisati tapedza kuita family gathering nyaya mai vakabva vashaya saka mai vakashaya nyaya iyi tisinganyatswirirana isusu handiti nyaya iyi iri mumiro then mai vashaya panhamo ndo paakatanga kuratidza like attitude yeya kuti ari kuda kuta kuti titaure tese sezvo ndakatukana but hazviswiri then tazopedza ndo pakazoita family gathering pakazoti paipai chiuya tigare pasi tiitese titaurirane undiregerere pane zvandakaita chichichichichi handiti maona ma zvadaro manje takangoregererana zvepamusoro zviyazvi so at the end ndofunga zvakaitika 6 months back ndakazonotisa kuti aida kuti ndimuregere nekuti hasisina basa hasisina pekugara arambana nemurume adzikwa nemurume ndobva ndamuti chiuya ugare kumba kwangu handiti saka izvozvizvi tinotaura tese hedu but hazvisi zvekuti takaregerana deep down because iye ari stranded iniwo ndaapari nani izvozvizvo handiti maona saka muri kugara mese aiwa ini ndogara hangu kubasa but iye ari kugara mumba mangu ndinobhadhara rendi vana vaka vanoenda kuchikoro ndinowabhadharira school fees ndinovatengerera chikafu nezvese asi kana ndisipo chandakanotisa ndechekuti anonditaura neshamwari dzangu ndisipo so aripo panapa ari kuteerera hameno kuti anoda here kuti mumufonere kana kuti iye anoda here kuti afoni ataure saidi rake. Alright. So iwewo wakazofinda out sei kuti ari kutaura neshamwari dzako ndo dziri dzakakudza here kuti anoti zvakati kana kuti you are still skeptical because of mashoko akataura before saka wakungofunga kuti anofamba chikutaura. Side kwangu I'm still bitter nezvaakataura nekuti dzingwa kana ndiri ndege ndakagara ndege ndinosvikirwa nemisodzi ndosvika pakuchema kuti nai Mwari ndiniwo here ndakazikumbira kuti ndisangane nezvandakasangana nazvo ndizvi mwana mudiki ndiitwe maoperation ndiite zvese zvandakaita kana wani saka ndinotombochema ndege saka rimwe zuva manje ndakazoudzwa neshamwari wako asikadari ndiitire ndikati ndaizvida ndobva ndikudza manje ndaitaura na zvawaudzwa izvozvo kana waudzwa ndiripo ndataurawo rangu saidi nekuti iye akuudza zvake asi inini rangu saidi harina kudii hauna saka ndakabva ndaziva guys ndokukumbirawo kuti kana mumwe munhu ari pafoni imbomirai kufona. Yellow caller. Alright, no pane vanhu vari kufona. I think maybe munin'ina wako I think ndiye ari kufona saka kana ndiri kukumbirawo alright ramba kadaro ndiri kukumbirawo guys tarisai live kana mumwe munhu achiri pafoni anditika please do not interrupt my calls by calling. Musafona kana mumwe munhu achiri pafoni kana mazoona umwe adropa nchiti umwe ngaafoni mozofona because mukainterrupta umwe munhu ari kufona anditi volume yake 1 anenge achifanana newhatsapp calling kuti ati mari ite nani inoenda pasi 2
ukafona straight ino override mafonero anenge achidi makoli yake because iwhatsapp calling anti mazviona. So tachikumbira kuti papapo tinyatsonzwisisa andika tichawana mukana wokutaura tese anditika varoda kutaura tiri pano hatina kwatiri kuenda muchafona anditika regai timbopedzana my day first tisati tapinda kune dzenyu anditi right. So my day iwewe you feel inside your heart kuti iwewe anditika mwana wamai vako uchu amuna kuregererana akangoti ngatitaurirane out of desperation yekuti handisina accommodation vana vangu chikafu since iwewe accommodation iri yako hasina murume so iwe kuti uprovide so you think kuti hapana forgiveness iripo apa. inini semuonero angu ndinoona sekunge munhu takaregerana zviya zvepamusoro nekuti takambogariswa kumusha uko tagariswa paine family yese zvikati mashoko amakatukana aya haana kunaka iwe wakatuka uye zvekuti iwe wakazomutuka zvinorwadza nekuti wakamutuka nezvaari zvaunoziva kuti ndo zvaari saka chikumbirana iregerero munhu yese aripo ndofunga mumeeting macho mamwene vanhu vanosvika kana ma20 30 akati handikwanisi ndikuregere okay imba yangu izvo zvingadokuika handikutimaona saka inini chinonyanyozondibata ndechekuti vana vake vari kugara mumba mandinobhadhara rendi naye anogara imomo handina hangu problem nazvo because mwana wamai asi dzimwe nguva zvinondibata ndichiona vana vake vachifara vachitamba tichifara tese ndofunga kuti saka ininiwo handina mwana and then ndisina mwana kudaro munhu handino expecta kuti anondichengete anofanira kundiprotectawo achindipa love yekuti anounderstanda zvandiri ndiye wacho anonditukirira nezvinorwadza saka I just feel kuti takaregererana because iye ari stranded pane zvaanoda kwandiri and then kungoregererana kwepamusoro kuya ndisingazivi hangu ari iye takaregererana zvekuti zviri deep here ameno ndianozi. All right. No, I personally understands where you are coming from. Ndiri kunzwisisa zvauri kutaura because kana uchiti makambogadzwa dare nefamily ranga rine vanhu 30 akandichitaurira naye mukumbira neregerero akati andikwanise kuapologize zvandakatomuudza ndizvozvo handika so at the end of the day ozosiyiwa nemurume ozodzoka ave iye akuti chiuya titaurirane because haasisina source of income haasisina pekugara haachakwanisi kuchengeta vana handisi kuti ndo zviripo the chances are 99.9 kuti zvechokwadi anogona kuva akazviitira kuti awane accommodation kuti umuchengete pati mukati memwoyo wake anenge achitoti wakakaura ende wakatokaura ende hauiti. Guys, remember kola vari kufona ava vakaberekwa handika maidei uyu akaberekwa ari mwana ane zvinhu zviviri ari mwana mudiki aberekwa ane zvinhu zviviri kune macases akadaro handitika chinhu chechikomana nechinhu chechisikana so handizoziva hangu kuti medically vanonobvisa chechisikana here kwa chechikomana. I think kesi yake iye vakanoona kuti chiri strong maybe ndechechikomana vakanobvisa changa chechisikana ichi zvino zvakaita kuti maybe vabvise nechibereko hachina saka anotozviziva kuti hakwanisi kuita mwana handimaona iye pachake pana ndichitaura naye nini I could feel pain yake achitaura neni neniwo ndatorwadziwa paataura because aniti Sis Melly handitoziviwo kuti ndiri mukadzi here kana kuti ndiri murume because zvinhu zvakaitika ari mwana ibirth she had to go through several operations, many operations kuti madoctors akwanise kudi kuti vobvisa chipi vasiye chipi handi saka izvi zvinhu zvinenge zvichiitika mufamily zvinhu zvinenge zvichizikanwa nevanhu vemufamily. This is a family secret, right? Poita munhu anotevedzana naye mwana wamai vake anove ari pano tiri kuzomutenderawo zvakare kuti iye afone handika kana aine moyo handika ari kufila sisi vake zvavari kutaura kuti ndiri kufila kuti forgiveness yatakaita yawakadhimanda iwo kuti ngatiregererane is not from the heart because wakandituka neurema hwangu basically zvakafanana nekuudza munhu bofu asingaoni kuti ndosaka uri bofu anomaona something that somebody cannot change pamberi pake
haana kusikwa akadaro munhu, pamwe wakaita bofu akasikwa ari bofu kudaro, pamwe akaita bofu nokuti mazuva anga ine problem, madhoctors akanopara akaita bofu, wodza munhu kuti ndosaka uri bofu. Handiti maona. So basically what she is saying kuti anorwadziwa because akatarisa vana vake vemunin'ina ukumudza kuti iwo hautozvari, utori a confused somebody, hatitozivi kuti uri murume kana kuti uri mukadzi, hauna kana chibereko. What do you have to tell me, handiti maona, about imba iwewe? But pakupedzisira Mwari zvatotiti Mwari havadhakwi. Hani munoona kuti akatsiura, handi pachinzi achiri mwana wekutanga vanhu vakamuti iwe unoda kuputsa imba yemunin'ina, but along the way handi zvakazoonekwa nemurume wacho zvino oga iye akanyarara atsiura kuzosvika imba iparara. Murume azozviona ma-DNA test akaitwa pakaonekwa kuti vana 2 havasi vemurume. Handiti maona zvokuti ofuchidanga akateererawo maybe ipapo, saka pungushi exchange kwakaita mashoko iye anoti ndakamuudzawo kuti iwo wakaita vana vakasiyana, handi unotoriwo hure, handiona uri pamurume, wakahura uri pamurume, of which to me handika my day was saying the truth. Ari pamurume akahura akaita vana 2 vakasiyana madzibaba chihure, handika she said the truth, but the truth hurts sometimes kana tichiudzwa guys, inini according to me, and she said the truth. Achiudza chi mwana mai vake kuti iwo unonditi inini handizivi, unonituka nezvandiri kuti ndakazochekwa maoperation, ndiri mapanga muviri wese, handitiwazviona, but ndozvaunotaura uchindiudza iwewo kuti iwe utori hauna kana chibereko, handitiwaona. Saka even forgiveness haasi kufila my day kuti forgiveness yaibva mumwoyo, ari kufila kuti forgiveness yekuti munhu anga asina pekugara, murume akazozvibatira chihure ega, handiti maona, kuzosvika ati aiwa ina ndichakwanisi, handingatuchengetika vana 2 vasiri vangu, wangu iwani wekutanga, ava 2 handichakwanisi, zvina nditiparadzane, ndokuchiparadzana. Mabereki vanoti zvara isu mai at first vakatombotora side mwana asika kuti iwe unozive iwe, handika uda kuputsa imba yemunin'ina, asi munin'ina akazoputsa imba yake oga, handimaona. So munin'ina anze uri pano wakatarisa, tatamboti tikufonere before, ndikati no ina haidi kuti ini ndifone, iwo chimufonera just ngomuti hande kushow ya 8, so hanze ari pano, she's watching, handika munin'ina it's never too late to fix things. I think wakambotadza kunyatsokumbira pane vanhu 30 muri kufamily meeting. Right now we are 650 pano. Kana uchirevesa kuti iwewe uri kukumbira regerero nemwoyo wese, because what we say sometimes it comes from the heart. Handitika hatingotauri nje kungotaura, zvinenge zvichitobva mumwoyo, handimaona. But kana iwe uchirevesa kuti wakarevesa kuti noni ndokumbira regerero mamuri mukutukana, handi it was the moment yekutukana, ndosaka ndakaburitsa mashoko anorwadza aya. Sisi vako havasi kufara, sisi vako vari kubatikana, handitika sisi vako vari kufunga kuti iwewe you are taking advantage of her because of the situation yako iwewe right now, handitika can you please call and let's hear your side of the story, handitika apana chakaipa guys pakuburitsa muromo kuti sorry. Munoziva kuti word rinoti sorry riri powerful sei. The word sorry itself is very powerful. Kushaba muromo uchiti sorry kuno umwe munhu ka chero anga akakurongera bomba kangomuti right ndinokumbira regerero uchirevesa, handimaona. Sorry can destroy, you know, all the hate. So sorry can override, you know, everything chakaipa, all negative things zvinenge zvichibuda ipapo. But problem ndekuti tine pride, we've got too much pride. We cannot, you know, open our mouth and say sorry kune vanhu takatadzira. That's why zvichiramba zvichienderera mberi nekusingaperi, handimaona, nekusingaperi zvinhu izvi, handimaona, because hatikwanisi kushamba muromo. Kana iri sorry ngodzi alright sorry kwacho zvemuromo, handimaona, kana kuti sorry iyi ndeyekuti iwe unoda kubenefita something, but is this sorry coming from deep inside your heart kuti mwana wamai vangu, if I am to die nhasi ndiri kugara mba make, ndikanzi ndafa nhasi, ndikanzi ndarwara nhasi, ndiye anobva kubasa kwaari kugara achiuya kuzonditakura kuendesa kuchipatara, ndikanzi ndafirwa nemwana nhasi, ndiye anomeka sure kuti ndaenda kupi kuZimbabwe. Ndakamuudza mashoko akadaro, iwewo munin'ina unonyatsozviziva kuti sisi vako vakazvarwa vakadaro, asi zvinhu zvokuti vakati zvinhu zvivakura chingochani chivakura kuti ndakuda kuita ngochani ndakura, seshoko randaudzwa namaide kuti wakashandisa kuti iwe handika munhu akatozvarwa aine zvinhu zviviri akachekwa nemapaka. It's not easy kuenda kusurgery guys uri mwana mudiki, even munhu mukuru, handimaona, kuzosvika madhoctors adecide kuti no ngatibvisei ichi tisiye ichi. So mashoko anorwadza. Kana wakateerera tiri kupa mukana namba yekufona, ndofunga iri pamusoro pe live,
antika yekuti unokwanisa kufona and explain yourself antika kana kuti you don't even have to explain, you come and apologize wakatedza pavanhu 30 vemufamily, these are strangers that you don't know, just come and say sorry from the bottom of your heart so that you guys can move on. We need peace between you two. Antika amusina mai from what I've heard from my day, mai apasisina mai vakashaika, you need one another. Munotongodana makadaro. It's not easy for you guys not to speak for 4 years musingatauzani muchingocrossana kudai so it was not easy. So Kola, do the right thing muningina kana wakateerera, just do the right thing. The platform here, we are not here to judge you, we are not here to condemn you, we are not here to bash you, we are here to try and help you as well as your sister. Antika kuti pamunosekerana kumba panobatsirana mubatsirane zvichibva mukati naivo sisi vako vazive kuti aiwa uri kurevesa. Anditika so iwe chaungashuvira iwewe my day chi nokuti muningino kwakatarisa chaungashuvira from here chi iwewe? inini ndongoshuvira kuti dai iye aita sori zvinobva pasi pemwoyo wake. Of course mashoko haafi, zvakataurika kudhara that still gives me pain nhasi, asi kungonzwawo munhu achiti sori pane vanhu zvino at least munotoisisa kuti ape ari kurevesa kana kuti ari kuzvitaura achirevesa tichimaona ndizvozvo. Alright, thank you very much my day. Ndikatimbopawo mukana maybe munini wakanogona kufona kana asina pride. We all know guys, pride comes from the devil. Pride comes from the devil. Ndiano kuzati kupi kusakumberegera kunayo hapana. But kana usina pride, you can just call right now and apologize in front of these people. And sisi vako vana vako iwewe man, guys, it doesn't have to be a child akabuda mdumbu mako kuti anzi mwana wako. Antika vana vako right now, your sister could be taking care of your kids iwewe vachitoti vana vangu uri kunzwa because vana vake antiona vana vake vasisi vako, but because of mashoko wakaburitsa vari kufeila kuti vazviite izvozvo because of mashoko wakaburitsa. Vana vako maybe vakadi vari kuspoilwa zvisingaita chiti vana vangu vachideda navachidi, but because mashoko wakamuudza ari kukundikana kuti azviite izvozvo because akazvitarisa iye manje akabviswa chibereko ari mwana mudiki haana chibereko anotozviziva kuti ini mwana handiite, ukamuyeuchidza kuti ndo zvaari. Antiwana zvinorwadza uchiudzwa nemunhu wokunze, what more uchiudzwa nemwana wamai vako unoberekwa naye, and family secret dei angasina kuzvitaura pano. Antika my day uyu tanga tisingazivi, ini tinogara ndomuziva naini my day, ndomuziva ini, but I never knew kuti that's what she went through. Nasingatozvizivi up until azondifonera akandudza nyaya yake yese. I was shocked. And man, family secret handiti iwe ipuritsa kunzoku wazoita kuti musisi vako vamanikidzo kuti vauye pabheri pechita chevanhu 680 vazotaura secret yavo yemumba isina ine vanhu. Antowana nekuda kwemashoko kuti akavagara ibundu rirapa. Anditika so ndo zvandati ninika, if you are and they are blood related, how they are blood related, how can she kick you out? Yes, they are blood related. My sisters buda ndibude vantori vatevedzana ava vantori vatevedzana chaiyo anti mashona. So sisi vako vari kuti uri kuvanyeya zvakare uchiudza mashamwari avo apa handizivi zvangu kuti vakodzwa nemashamwari here ndezvechokwadi here kana kuti kudi handizivi, but you want to focus more on what your sister told us. Antika yekuti wakavaudza straight to your face kuti what can you tell me about my marriage? Unozive iwe usiri kuziva kuti wakazvaka uri murume kana kuti uri mukadzi wanga une zvinhu zviviri utori ongochani iri confused hauzvarewe. Andiwana ndisiye ndizvandoda. Andiwana izvo zvemakuhwa izvo kaizvo tinogona hatina mafacts kushamwari dzogona ngodawo kupindira pakati. We all know that. Let's focus on zvinhu zvadii zvataurwa nasisi vako zvawakavaudza straight to your face. Ivo vakakuudzawo zvechihure chako straight to your face. Antika so right now guys, apana munhu pafoni, you can call. Thank you very much my day for sharing your story with us. She was our main guest for today. Antimaona kuti munzwe nyaya idzi. Antika ndibudewo sisi neminyi nabuda ndibudewo vakaberekwa vakatevedzana mai 1 baba 1 vakaudzana mashoko anorwadza for 4 years. They haven't been talking because of mashoko akabuda mumuromo mani memunin'ina achiudza achiudza sisi. Handitika
so ndo nyaya iripo. Antimaona ndo nyaya iripo. So sorry yakaitwa guys, don't forget kuti sorry vakaitana. Munenge na demanded kuti chatigadzirisane after mai vashaika. Imba yake yazoparara manje pekugara pasisina nevana vaya. Kwakuzoda kunasikwa kuti ngatigadzirisane. Sorry. Ndakataura sorry alright. Anmona sisi vakati sorry, but sisi vari kufila kuti sorry iyi ndeye situation yake yekuti situation angave panguva yakaoma. Saka akakwanisa kuti sorry, akagona kuti sorry kuti akwanisa kuwana accommodation asaenda mustreet nevana, but mumwe make cheko hana kurevesa because she's still hearing things from other people, from other friends. Vachitaura kuti let's hope is the caller. Caller, hello caller. Hello, Sis Melly Magadi. Triple Magadi zvenyu maini. Right. Don't mind my voice, I have your voice. Right. But anyway, about forgiveness. So, ndine sister yangu wandinozvarwa naye, like second born yamai vangu. But she's very toxic. Zisingaiti. So zvakatanga pakadai so like ndichiri mudiki ndaitofunga maybe because tiri vana, because here she's about ndiyo muna 85 ine ndiri muna 91. So mukukura kwedu kuya sister yangu ainditsautsinye wekuti sometimes I didn't understand kuti ndewechii, because aigona kuprefer umwe munhu than inini kana kutodetserana nevamwe vana nditika to make fun of me, but I didn't understand kuti why. So after makore akati maid vangu vatoshaika, it was after about 6-7 years akatanga kuti like anga achiroorwa manje, ndikamboenda kumbonogara naye zvishoma. So one of the days ndopandasvika ndikamuti kwaari baba vakadai sei vari kundinyenga, like she's my sister andizika. So I was like, let me confide in her kuti ndimuudze kuti baba vayazvoita zvakashata, vari kundida wati. By then maybe I was ndandiri kuma 16 years. The next day mukadzi wababa vaya akuya wada kundirova. So I didn't understand kuti chii chiri kuitika. Azviziva sekuti murume akari kundinyenga, because honestly ndandiri mudiki handina kuvabvuma, ndakamhanya ndikanoudza sisi kana ndikati maybe sisi vanogona kuti kundipawo nangirikini kutaura navo vosiyana neni or something, but ivoka akatoenda kumukadzi yaya akanoti chii munama kudana nemurume wenyu. Mukadzi yaya kwakutira kuda kutondiataka. After some time ndikandambinga ndikati makazvizanani, because the only person I told kuti murume wenyu akundinyenga sisi vangu and murume wenyu handambopera ndamuda. Akabva nditi maini in future ngwarira sisi venyu, because after some time ndakatozotarisa kuti iwewe you never dated my husband, but sisi venyu vakatouya vakatoti vatore neproof iwewe kuti kudanana nemurume wangu. Akati mungwarire sisi vako, mwana wamai vako ndinoziziva asi mungwarire. So ndakatanga kuita because ndomuda zvisingaiti mwana wamai vangu and ndinomuda. So ndaingoti akaita chinhu I would forgive him, nongoti muzariji mwana wamai vangu ndo mazvariro ake. But as time goes on zvaka-escalate pakusvika pakuti ndakwanisa kunzwa zvinhu mumaraini zvaanenge ataura pamusoro pangu, kana kuti even about food aicomplaina achinotaura kumaraini kuti you know what, nina wangu habati chinhu changu ndototi ndichiviki chero chikafu ndikabika ndovika. I didn't understand sezimele kuti aindivengere because I loved him very much, ndomuda nanhasi ndomuda. So one of the days ndikamuconfront ndikoti ndakambokutadzirei chii chako chako, that's what I want to know, kuti at least ukandiudza maybe I can try kuti ndifixe zvinhu, because every time inini handikutauri zvakashata, but every time nechungonza muvanhu kuti ndakudai. Some of the things dzeitori nema Sis Melly, dzeitori nema zvokuti zvinenge zvisangambopera zvaitika,
asi aitocreata nyaya pamusoro pangu but mumwoyo mangu ndairwadziwa kuti how can mwana wamai vangu ave iye enemy yangu the way enemy anenge achicreata zvinhu zvisiri izvo muvanhu achitaura zvandisingazivi achiita sei pandakataura naye akati hapana chawakanditadzira vanhu vanenge vachikunyepera ndobva ndazoitika kuti ndakambozoroora ndikaita mwana saka ndandakuya kuno kuSouth Africa ndikamusiyira mwana ndamusiyira mwana it was because of akanditwaya zvona ndingarwadziwa fani ukasiyira mwana munhu usingazivi mwana wamai yako ndiripo because I wanted to leave mwana wangu nekazini yangu andi hazviite ini ndiripo ndikamusiyira mwana ndobva ndauya kuno kuSouth Africa moziva Sis Melly how hard is South Africa mozviziva ini kuti sometimes you can stay for 6 months usina kushanda I would call it sisi asi ndawana chii basi asi ndikawana ndichadi ndichatumira because handiti ndandaseparata nemwana ndikasiya mwana kwaari ndomudza kuti ndichatumira mari ndichadai kana zvandawana basi asi she was busy achinotaura mumaraini ndakarwadziwa Sis Melly andibonyepo achiudza vanhu hatumiri hadi ndikati mwana wangu chiro kudya kunoku zvaitorema kuti ndidye mafeses anditanga kuya kunoku ndichifunga kuti mwana wangu manje adyei but iye should be busy achispreada kuti ndazodai hasi kutumira chakandirwadza ndechekuti pane mukadzi akauya kunoku angamupa mafoto emwana kuti ndanopa mai vemwana mafoto akanditi mainingi deo rimwe munhu deotora mwana wako pasisi vako mwana wako ari kudedzwa kunzimirira like ndo zita raidedzwa mwana wangu anzimirira vanhu vese vanga kutomuadresa ezimirira mwana wangu ona ndikati ndova ndamufonera ndikati mwana wangu bake vapenyu and you know the reason why bake vasingatumiri because vakati iwewe you are too demanding and inini you know the reason why ndisiri kutumira every month pane ndawana ndinotubira why would you call mwana wangu kuti nyerera out of all the names umuadresa ezinyerera because anogara newe and usiye ezinyerera aingoti hanzi aingoti munhu usawasangana naye akutomutsanangurira mwana munini wangu akaenda kusauti but haatumiri every month anombodai vanhu pekutanga ndakatanga ndisingazivi ndichingozvisiya but ndakazoona kuti ndikuzitora ndikukotoleta zvaari kuita but zviri kuescalata each year as it comes one day chinopoizana anomusira mwana wangu because how can you call mwana munini wako kuterera iwe uripo munini wako mupenyu is it possible Sis Melly so ndobva ndazoti one of the years because akagara nemwana wangu for 1 year kachitora ndobva ndatanga kumboshandawo zvishoma ndakutumira ndichitumira ndobva zvaitika kuti ndobva ndamira basa one day after a month or so ndisingashandi ndobva ndawana call from kumusha like kumamisha cheko mamisha like because iye aigara mutaunda apo ndobva ndawana call kubva kumamusha kwana mai vangu ukazi mwana wako ari kuno mwana wangu ari kukusei sisi vako vakauya nevana for Christmas kuti vasiya mwana wako panapa ukanzi kuti uchikushanda and umwe vari kunetsa kugara nemwana chete ivo ndamufonera again ndikati chicha chakaoma kuti iwese mwana wamai vangu ndototi since usingasashandi mubamuri wako ari kunetsa uchichi umwana usiya mwana wangu kumusha usina kuudza inini kode yako varamurodi uita kuti uzofonegwa watomusiya kudhara hauna kumbokomunikita nini saka ndamufonera ndichimutsiura kudaro akabva after 3 months akabva no aenda akanotora mwana indikati no we don't do that tora mwana wangu unodzosera kudi wakambonomutsire usina kundiudza iye zvino wakumhanya kunomutora mwana wangu anokura paenvironment yakaita sei because ndasagara kwanhingi mangwana agara kwanhingi ndozvandisingadi izvozvo because at the moment kuti nditore mwana zvasingaiti at that moment kuti nditore mwana ndigare naye zvasingandomboiti ndobva tora mwana akandodzosera baba yemwana wangu paakasvika asati adzosera mwana ndobva ndati mwana asubenza kuna baba vake saka baba vake vakanguroora inini mwana wangu asina kumuroora akabva fonera nekumusha ndakutodzosa mwana hanzi ndakutodzosa mwana kumasuri because hanzi baba vake vasiya kuzomutora vanofanira kutanga vamuroora akandotora mwana akanoviga kuti kumusha mai ndiwo mwana wangu angatoye kumasiki after aitofanirwa kunge ari kuchikora handitika
confused kamwana akatora mwana kana mutsara kuti kumusha kechitu because ndakatomti ndidzosere awazi ndakatosupport izvozvo amudzosera kudaro okay ndobva baba mwana vamudinga chii tiri kuitika panyaya dzemwana because mwana ndiri kumuda ndazwa kuti mamudzosera chichichichi mozati akati I'm deciding kuti ndikufunga kuti nditore nechi namai vemwana tidzoserani mwana wedu agare panzvimbo 1 akati usaite izvozvozvo kana munhu anenge akatokrosa bhodha rekusouth africa chatoite kuti umuroore kuti umutore bheki mutaurirani asi chatoite uyo achibva arekodi abe mwana wangu achitaura ndichibva murekodha achibva nditumira rekodi iyoyo kanzi ndo zvataura sisi vako mozati ndakarwadza Sis Melly ndikati if ari mutoro azviita ndakamuregerera kudhara mwana wamai vangu chete kwandakazvara naye anditira utsinye yekuti kubva kumwana wangu kubva ndiri mudiki achingonditira utsinye ende hazviperi indakatombofunga kuti asi ane chiri pari like maybe anomuka usiku or something because ungangovenga munhu unozvara naye nokuti every time ndoti umusapoteji every time achingondisapoteji so akasvika pakumufonera one day ndikamuudza zvese from kubatiri vadiki kuti wakaita chakadai andonye pachimwe ndakaziva kuti handimbofi ndakataura naye I think takapedza kutaura tese about na 2015 2016 ndikachiudza kuti kwandiri akatofa ndandaneta Sis Melly because every time even zvaanotaura akakufonera akataura chii you cannot even confirm if it's true. You cannot even say it's true until you confirm from someone. Because anenge chikotaura nemi anocreate nyaya dzekuti wega unoshaya kuti akaita seiko anenge ane kameshini kanomudza kutaura zvakadai because ukada kutadzira nyacho panenge pasina nechakaitika anenge achitoitanga from the ground otoicreate otoidai so 2015 nevana ngoti atofa mulife mangu handichade kutaura naye zvaindirwadza because each and every day ndefunga kuti mwanaume vangu apa tiataudzane apo mwanaume yangu but kuti nditaudzane naye futi it's a problem because she's toxic because the moment waunotanga kutaura naye unotanga kuzwa nyaya dzevanhu ukada kuzvipedzera izitori nyaya dzegema ndingazodii but ndakazodecida 2018 ndakatanga kundifonera akati ndokumira tisangana haatogona kana kukumbira ruregerero kuti ati munini wangu sori anakwanisa kuzviita takava tasangana kuzimu tikataura kana kuti sori anambozvitaura kuti sori nezvandakakuitira pamwana wako and everything haanambobvira taura mashugo iwawo so inini ndakatozoona kuti zvese zvaakandiita mulife mangu ndakufanira kutongomuregerera asina kutokumbira ruregerero rwacho so izvezvi takungotaura like ezini akafona ndotaura makadisisi and all that but what I have learned is in life to others navo vanosangana nehama toxic kudai so ndakadzidza kuti it's okay to love someone but you can love them from afar nomudira kure kwaari koko ndoko unomudira usamuswededze padhuze you don't have to cut them out completely no matter what they did to you asi what you can do is mudire kure munhu usamupe access to your life usamupe access to your chi because inini pakadai so even mwana wangu chaichai handimuudzi directly kuti mwana wangu handimutaure pauri anogara achifona mwana ngawe holiday nongomuudza pafoni kuti mwana ari this ema-extra lessons akwanisi kuya izvezvizvi okay mwana wakazotora kugara naye iwewe akazoenda kuna dede vake mwana because kunoku I felt like hazvizobudiriri pakuti mwana achiri mudiki ipa esi ndikamutora nenda kunita munhu anondibetsera futi kuti amutora abva kuchikoro since nechaita leti so baba vake takazotaura ndakazodzokera kumusha ndikanotora mwana ndikamuendesa nababa vake but as for iye anenge achingokumbira mwana maholidays and chii ini ndangozviudza kuti I love you, she's my sister but mwana wangu who knows kuti mwana wangu akauya anomudzei because haasi munhu ane maboundaries ini ndakadai I cannot say anything bad kumwana wake about iye handitira so I felt like mwana wangu akaenda kumaholidays anenge achingonomudza kuti chakadai sisi mwana wangu achigara nastepmother vake anogona kusvika omudza kuti mai ariko utaterere mai ariwo ini nastepmother we are in good books handina maproblems navo we talk and all that ndakatofunga kuti mwana akaenda kwaari anomudza zvinhu zvisingaiti kuti mwana anoti asvika kuna baba akanitanga kuita zvinhu zvisina musoro futi because anenge azviudza kakuno kwamaibhuru vayo
So iye manje recently ndakamufonera anditi ndikamubvunza kuti wakaguma rini kuona seti uyefota our elder sister mukuru kwaari waguma kumona rini kwai anga chitori pane muzuru anga chitori pane akarura nekuba indatorwadziwa ndikasvika nditerese vangu vakuruka ndikati kona ichisi mwana wenyu adai kurura nekuba svika mamudzinga did you have to kick out mwana wenyu because of aba mandizi kutaura naye sisi wangu she was clueless kanzi kutaura nezveikweyo ndikati kuti ndazoti mamuripo kona six men kusvika nezuro kai fonera chero ani I have never been there nditone gore risina kusvika so you see kuti how toxic he is anocreata nyaya anonyepa because ndakatozofona zvechokwadi ndikafonera murume wasisi wangu ndikati ko sisi wangu vanga vari kokurere kusina nezuro so nema dzaanotaura so anotangati idhimoni kana kuti chii so ndakadziva kuti ndakamuregerera ndamuregerera kudaro ba handichamubvukiri kuti ave close in my life so sometimes kana tichizvara nevanhu ka there is no need yekuti tivakate off completely unongodzidza zvaari munhu handiti ka ongoavoida kumudi kuti kumupa chance yekuti akudestroy again in a way kana uchiziva kuti ndane nhema ka angotaura chinhu don't take it as nongosiyana naye kana uchiziva tisisa kuva neproblem yekuvenganisa you just stay away from here. You don't have to cut them completely. You can still talk to them. That's all I can say. Because even that's what I have learned. After so many years of struggling, every time this story, mangwana story. Yeah, so sad and powerful. All right. Thank you very much, Kola, for sharing your story with us. Yeah, panyaya mwanapa I know kuti munesana tobatikana. But anyway, thank you very much Kola chazonzwa wamwe vachauya vachipawo ma-advice kuti chati kudi antika. Thank you very much for sharing your story with us. Thanks very much. Right. Okay, bye. Right. So guys, to those who are saying kuti we are confused, ndo muningina wa maidei here. Uya asi muningina wa maidei. Mumwe munatofono ninyaya yake. Muningina wa maidei, if kana asina kufona and the sister still allows us kuti achandipa number ndomufonera andika we can as well bring ye pa party 2 ye series kana show isina kupera so that we come tonzwa kuti her side of the story and kuti anokumbira regere pa public. As for now kana ari ma-comments mune vamo we cannot force ye kuti fona kana asingade kufona anti mashona zvoda kuti maybe zvimwe zvinhu zvoda kuti tinzwe kusere then tomuchiuya kana chida kuzouya papublic ouya papublic okumbira regere kunani kuna sisi vake. Uyu ari kufonawo it's a different case altogether kuti she was also betrayed by a younger sister, an elder sister. Vachikura kune vanhu vati guys ndokumbirawo kuti when you are putting up your comments please be sensitive. These people are coming here to say their own stories, right? There is no need for somebody to come and lie pano achitaura nyaya yake. If you don't have anything to say better munyarare because ndichakubloka hai and ndo pandisingatye kubloka pano pafair anti mashona. Kola hello. We volume yako ingaenda were kumsoro mbijana. Izoroka volume yako uko isekuru. Hello, but still volume yako ichiri pasi mbijana. Let me try it on. Ini yangu yakaperera kuno. All right. Hello. Hello. Yes, we can hear you now. Simela mino ndikakwanisa kutsanangura nyaya yangu rati nonzwa kurwadziwa. My story goes like this. Okay. Ndakatumwa nasisi vangu kumusha grade 7. So vanditora ndobvavati zvoni toda kupinda chikoro since kumusha mai vangu vasingakwanisa afford my school fees and everything. That was fine. Ndobva vanditora ndobva vaenda neni. So tasvika ikoko. That was 2002. Tasvika ikoko since ndatanga kugara nawo
hanombogara ndoita communication nevanhu vekumusha kana kuti ndizoti kumusha kwakasara mai vangu nababa vangu ndinombogara ndataura nawo. Ndini ndanga ndamuisa nawo webasa ndichimuka ndichienda kuchikoro ndaita maseni ndodzoka ndosvika ndoita ndobika and everything zvese ndindaita. Kana chisisi apa chikureva sisi mwana wamai vako here? So yeah, first born yomba medu. All right, okay, ande imberi. So ndichigara nawo kudaro ndairohwa vanga vaine mwana wavo mudiki wekuti akasara ndainzirwa nekuti warohwa kangani uverenge kana warohwa. Okay, hold on. Kola, can you please imbono wa mvura? Chimbono wa mvura. Chimbomira, Kola. Chimbono wa mvura. Chimbono wa mvura. Chimbomira kuchema unwe mvura. Saka ndainzirwa uverenge kuti mwana aiudza kunzirwa uverenge kuti warohwa kangani. Mwana obva auya kana sisongo adzoka kubasa obva audza kuti ndarohwa kana kuti ka5 ndotanga kurohwa kana ndarohwa ndorariswa panze. Okay, Kola, chimbo une glass remvura padhuze rembono wa glass remvura. Une glass remvura here umbono wa mvura. Kola, une glass remvura. Let's take a little bit a short break, guys. Kola ambono wa mvura. Ngatitorei a little break. Kola ambono wa mvura. Andika regai kola ambono wa mvura ambopedza kuchema, guys. We know kuti kuchema it's a way of releasing andika that pain. Antimaona regai timupe ningirikiri. Timupe mukano kuti acheme. Imbochema ako Kola. Chema ja, we're just giving you 3 minutes kuti umbochema. Hello. Okay, she's back, guys. Hello. Yes, you are back now. Are you okay now? Yeah. Okay, you can go ahead with your story now. So. All right. So. Sisongo ava vaingondi shungurudza every day. Kana kuenda kuchikoro ndaienda asi nguva yekuenda chaicho yekunzi ndinzi ndavaenda ndandisina. Kana kuti vanditengere mauniforms ndofunga ndakangotengerwa uniform 1. Ndatengerwa uniform 1 masocks andimozvati anoboka kodzati masocks angu atsemuka zvainzi zvani unoona vese vaunoona vanotengerwa masocks nana mai vavo saka inini handisi mai vako enda unoudza mai vako izvozvo
ndova ndovaudza kuti ndipe yangu mari yebhazi ndiende kupi kumusha kuna mai vangu at least vaikwanisa kundichengeta nepaigona napo ndaiko ingati aingorarama 1 ndichingogara saka ndaingoti kana angoboko kumberi ndosona kovharika kusvika masocks aipedzisira kuita kunga masecret socks but it was malong socks ndichingorarama zvakadaro kurwara cheko ndandisingabvumidzwe kurwara ukangoudza kuti ndiri kurwara nebva ndatonzi ifa unofunga kuti ukafa ndinosara ndichitadza kurarama nevana vangu here inini pamba panapa ifa hazvitombokufa kokwakutomboshamisire saka ini zvinondirwadza kuti ndakazombodonha ndisina munhu anonditarisa kuti ndarwara kana kuti ndaita sei vanga vasina basi nazvo because ndaiti ini ndikarwara hapana munhu aizoita basa kubva ndiri form 2 ukangoita any mistake waimbowarariswa panze nechikafu wanga usingapiwe ndichingoti kuti ndizive kuti kumusha ndinodzokera nekupi ndanga ndisingazive plus mari yacho ndanga ndisina kana ndandisingamboiwani kana kuti nditi ndione pekuti ndivabire mari nditi sendiende kumusha ndanga ndisina so ndaingogara ndichingorohwa everyday like pasina zvaita especially mwana akangotaura zvekunyepa ndaitorohwa mwana akangotaura zvekuti ndaitwa sei ndairariswa panze pasina kana zvandaita ndakasvika pakupedza chikoro ndisina kumbopira ndapfeka juice kubva form 1 kusvika form 4 ndisina kuodza kuti nditengerewo juice rekuchikoro vaibva atenda unotengerwa namai vako saka ndaiti kana kunze ukanyanya kutonhora stereki zvokuti kwakusingabudiki ndandisingaende kuchikoro ndikaona kuti kwakuti nhasi kuri nani ndoenda kuchikoro ndofunga ndikatoda kutaura vanhu vanondiziva munhu aigara pachikoro chandakadzidza munhu aiuya asina juice vanondiziva ndaiuya ndisina juice kusvika ndipedze chikoro so ndapedza chikoro even nemadays andainyora maexam chaiwo eform 4 ndaitorariswa panze nenyaya yekuti hanzi wanga warasa chipeneti chemwana cheplastic ofuti ndanga ndisina kuchirasa ndandapa mwana kuti achisemba but anga ati haachazive kuti achisa pairi ndikavaudza kuti ndamupa akati haanombondipa ndikarara panze ndaingoti ndichibva kuchingoedza ndotopfeka ndotogeza ndotongopinda mubathroom because mamusina mafuta mamusina chii ndotongogeza ndobva ndatoenda kuchikoro kusvika ndipedze kunyora maexam angu saka kugara kwese uku ndanga ndisingambozivi kuti sisi vangu vanofonerana namai vangu almost like twice a week or saka ini ndaingonzwa vachitaura pafoni chingonzi haapo ndamutuma haapo abva kubuda saka ndandisingomboziva kuti munhu ari kutaurwa naye ndimai vangu vachingotaura nawo every so umwe musi vakazosiya foni ndikuona foni iri kuringa yakanyorwa zita ramai ndikatoti mai vanofona amba ndatoti no it can't be azviiti ndotodaira foni paipai ndotonzwa ndiwo muri vapenyu handina kana kukwanisa kutaura zvimwe zvinhu kana kuti ndakangobvunza kuti muri vapenyu ndozvinhu zvega zvandakakwanisa kutaura ndazombokwanisa kana kuti ndivabvunza kuti kana kuti mafona muri kudei vakazoramba vachifona handina kuzombokwanisa kutaura navo zvinoenderera mberi nenyaya yekuti ndakarwadziwa kuti saka ndiri kutambura kunoku imimi muriko
ndichichungudzwa nchirara panze nchirara ndisina kudya zvasinongobvira ndakaita imimi muriko zvinondirwadza rimeri kana kuti ndinzi hanzi ndinoita forgiveness up to now zvinondirwadza. Okay, pawakataura namai pafoni iwewe wakakwanisa kuudza here amai vako kuti ndozvinhu zvauri kurarama kumba kwasisi vako? Handina kukwanisa kutaura, ndakangonzwa voice ravo kubva ndatobvunza kuti muri vapenyu, ndozvandakakwanisa kutaura chete izvozvo, handina kuzombokwanisa kuenderera mberi. Saka iwewo mai vako ukavatsamwira chete kuti zvese zvawaenda through uri mumaoko asisi vako, mai havanambobvira vakati rega ndishanyewo ndinoona kuti mwana akagara sei, ndozvawakavatsamwirawo? No, sisi vangu ndo vaitoendai kumusha isusu tichitosara. Ko mai wakavatsamwira here kana kuti mai hauna kuvatsamwira? Nyaya iri pakati pako nasisi vako? Handitombozivi. Alright, wazopedza chikoro iwewe andika wakazoita here chance chekuti unoonana namai? Ya, ndapedza ko ndakazotoita zvekuzototiza kwasisi vangu kwacho. Ukaenda kumba? Alright, wasvika kumusha wakaudza here mai magariro wangu achiita nasisi? Ndobva ndavaudza mai vaya kuti nini kubva ndichigara kwanombopfira ndagara zvakanaka, ndairara panze ndaidaiso. Handizivi kuti vakandibhilivha here kana kuti vakangoti pamwe ndiri kutaurawo, handizivi. Paukavaudza iwewe ansa yavo response yavo vakati chii? Vakangoti nini hangu handimugoni. Ndobva zvatopera zvakadaro? Ndobva zvapera zvakadaro. Alright, nasisiko zvino izvi vapenyu varipi? Variko. Makazombosangana here after watiza kubva kwavari? After ndatiza kubva kwavari ndakatanga kusangana navo pandakazoroorwa, pandakaenda ndichinobvisirwa kumusha, ndoyanga iri first day yangu yekusangana navo. Vakati kudii? Havanambodavhira vaadresa issue? It's like inini kutoti nditarisane navo kwachona, because ivo chavaishuvira kuti inini usinzi kutiza kwandaita I have to suffer ndiri kumusha, so that I regret kuti no, kwandanga ndiri kwasisi wangu is better than kwandiri kunoku kumusha. Okay, so pane nguva yakadii waroorwa pakagumira kusangana nasisa? So chakazoitika ndechekuti sisi vangu vandakazosangana navo panhamo pababa vangu, that was second time. Panhamo pababa vangu ndo pandakazosangana nasisi vangu, but kuti tichi tinototaura kana kuti tinototaura nyaya chaidzo sasisi handina nyaya. Alright, kola nyaya yako inonzisa tainzwa, but panapa kana waine nyaya yako so tinokubatsira, hatikusiyiwa kadai, because we can feel the pain in your voice, we can feel pain yauchinayo right now uchichema. Do you want help from us? Because we can only offer help. Help. We have professional counselors, and because you need to forgive yourself first before you forgive your sister, right? So you can only professional counselors at now, right? Kana uchida atikwanisa kumanikidza munhu kuti tikuda kubatsira iwo singade, kana uchida kuhila because ukurwadziwa kola and it's not healthy for you, it's not good for you, andika zvauri kufila izvi. Andiwana kana uchida kubatsirikana then unongotaura pano ndoda kubatsirikana zvangu, andiwana, then it's for your own good.
then tina ma-professional counselors atinawo vanokubatsira behind the scenes kubackground. Chanongoiteni kupa phone number yako munenge muchitaura paWhatsApp, achikufonera neWhatsApp, muchifonera muchikanselana every time. Vese so far tina Bongi akauya pano guys. Bongi, you know how broken she was. Woku uya Bongi uyu akagara mu street nya yake munoiziva guys, achirepiwa nevarume vesakadi. If you see her like now achiri kukanseliwa, she's now much better. Antika tina netsai wokutanga uya antika anzinetsa no asinetsa anzaniga zya wokutanga umucho antimaona wekurepiwa zvakare. She is very anofona achitenda most of the times. Vachiri kuita ma-sessions avo, vane ma-sessions, I don't know how they do it. Vane ma-sessions avo vari kuita navo ma-counselors aya avanofona schedule time yavo vachitaura navo amene counseling yavo vanhu vari professional munenge muchibatsirikana. Saka iwe unoda here kuti tikubatsire kana kuti you are not ready to forgive? chinondirwadza ndechekuti even kwandaienda kwese they have to make sure kuti ndiri papi. Even ndofunga ndakambotsvaga basa remumba, ndaenda kubasa remumba ndimunongoza kuti vamwe vanoti tinoda hama in case ukaita problem and those sort of things. Ndobva ndavarifeya kuna sekuru kuno imwe hama ndakavarifeya. Ndobva tanga kukonectana futi nasisi vaya kuti ndibve pabasa. Pawakafonerwa zvikadonza munhu wamurogara naye dai matomudzinga ari kutotsvagwa kumusha, akatotiza kumusha. Saka ngaatobve kumbe munhu wamurogara naye, ngaatobve pamba pamurogara naye papa mupe mari yebhazi adzokere kumusha. Inini ndinofanira kudzokera kunogara kumusha. Inini iye anofanira kudzokera kunogara kumusha achichengeta mai vanorwara kumusha, futi mai vangu vanga vasingarwari. Ndakabva munhu mai vaya vakabva vati no, isusu hatikwanisi kugara newe kana hama dzako dzichiti wakatiza kumusha. But inini handinombobvira ndatiza kumusha. Vakataurira nehama ivo vari pamwe chete nasisi vangu vakandidzingisa basa. Vandidzingisa basa kudaro, ende ranga ringoriwo basa remumba, ranga sitomboriwo basa rinoshamisira, but kwandiri I was very grateful nekuti zvanga zvichindiitira nani. Vakabva vanditi, that was holiday yamuna December. Zvikanzi zvoni tipe mari yauinayo, mari yedu iri kushota, tozonokupa kumberi. Vanditorera mari yese yandanga ndinayo. Ndobva taenda kuholiday kwataenda. Ina nomboza kuti vanhu ava inini ndiri kutotambwa rafu panapa. Vanhu avaitowirirana zvavo kuda kuniona kunondidhamba kumusha. Vakanditorera mari yese yebhazi yandanga ndinayo. Tasvika tatoita holiday zvakanaka. Holiday yapera, ndakutoshamisika makuseni ko vanhu vakutoenda. Ndikati koma kuenda. Ndikanzi iwo gara kumusha kunoku uchisapura because iwo hauna hunhu, unofanira kuti uite munhu ane hunhu, gara kumusha kunoku. Ndatodhambiwa kumusha kwekwe. Handisati ndambokuenda kunzvimbo kwandaendeswa, handikuzive, handisati ndatombokuyenda. Kwakuriwo kuhama dzekwamai uko. Handisati ndambokuenda, handikuzive. Koma mari yangu yamakatora. Zvikanzi handina mari, ndakutanga kutorohwa. Pakatoita noise mapiseni acho iwayo. Vanhu vakakwira bhazi vakaenda, ndikasiyiwa kwandakasiyiwa ikokoko. Then ndakagara ikokoko, ndikatanga kuita maricho ekuti ndikwanise kuwana mari yebhazi, because ndandachikura manje, because handakuziva. Ndaingonzi zvikanzi mundo wayi $5 kandima ndingobvunza kuti mundo wacho imari, ndipe hangu kondiwa racho rese. Ndosakura kondiwa racho rese, ndakasakurira kusvika mari yangu yebhazi yakwana. Ndikakwira kubva ikoko kwandanga ndiri, ndikati ndakuenda kumusha kuna mai vangu, because kunoku kwamandisiya kunokwa
uziye ende plus mai vangu handifungi kuti vari kutombozva kuti kunoku ndokwandiri saka inini zvinondirwadza kuti handizivi kuti ndakanyanyovatadzire chii zvokuti vanoramba vari after me vachingonditeerera zvese zvandangoita vanenge vachingonditeerera. Alright, kola ndikudzokorodza zvakare kubvunza mubvunzo kwauri. I think you need to start by forgiving yourself iwewe pachako before you forgive your sister. Ndo pandati inini kuti iwe uzviregerere. You can't do it on your own. Wega zvinonetsa kuti uti ungofuma uchiti ndakuzviregerera, I want to move on noupenyu hwako, because tikuda kubatsira iwewe kuti uite move on noupenyu hwako with a clear conscience and a clear heart. Saka ndabvunza mubvunzo kuti iwewe, do you want help from other people vanokwanisa kutaura newe, vaunokwanisa kutaura navo in private, muri two kuseri muchitaura namaprofessional counselors? Then kana kuti uri kurwadziwawo futi, ndoti ndikuona zvinhu zviviri panapa. Kana kuti uri kurwadziwa nekuti uri kuda relationship, kana kuti you want to find closure from your sister, kuti why was she doing all this to you? Pane zvinhu tu zvandiri kuona. It's either uri kuda closure andiona iwewe kuti why was your sister doing everything, all this what she was doing to you, andika kana kuti iwewe wacho pachako anditika uri kuda kuti uite move on andizivi. You need to face your sister one on one. What do you think is best here? Uri kuda closure here? No, sometimes I forgive. Sometimes ndinombozvikanganwa. Ndatongozvifungiswa hangu nenyaya yekungoti nenyaya yambangozvitaura izvozvi, but handizvikanganwi every day nyange ndikangoti. Sometimes kukangosviba, so nenda kutofunga kuti ndikedza ndipinde mumba, nenofunga kuti pamwe ndoda kutorara panze because I used kurara panze a lot. Alright, ngatimupei nguva acheme guys. Ngatimupei nguva acheme. Kola, hello. Hello. Right. So we cannot just let you go like this. Kola, Tadzoka Zakara, I can see that you are still emotional. Do you want to speak to somebody else? And counselor, right? We might leave this professional counselors, maybe to refer a pastor. Kwauri, akubasre. Kola, do you go to church? What uno believe am nechi wo zvechiva nerekana zvechikristu? Kuchechi ndakatoregera kuenda nepamsaka pasisi vangu ivavo. Because ndakaona kuti kunamata kwacho is not worth it. Whilst every Sunday vaenda kuchechi vachinobvisa zvipo kuchechi vachipa zvinhu for forgiving, asi inini masocks chaiwo vanga vasingandipe, juzi rekuchikoro chairo vakanga vasingandipe. Saka inini from there I don't believe kunamata. I don't believe it. Okay, right. Kana usinga believe kunamata, usinga believe mari. So can you unoda here kutaura nemunhu angori professional just wokuchipa anoshanda nevanhu vanenge vane ma-issues akafanana neako, tikwanise kuti taure naye ataure newe then utaure naye. I think munaita kuti show ibudire nhasi Sisi Will Sweeney antika can talk to you, can counsel you, you can talk to her antika pour out your heart to her, unyatsovhura mwoyo wako utaure naye achikuguida all the way kuti iwewe pachako uwane forgiveness yauri kuda, uwane healing yauri kuda chete. Then maybe Sisi wako unozovaregerera one day. Decision yako, it's a gradual process. It's not something that you can do overnight. Haukwanisi kuti ungofuma ungatikatiregerera Sisi wako kana kumanikidza kuti regerera sako because zvashora pano, but iwe wacho pachako now you need help. You watch your pachako because this is not healthy for you. Kuti each and every time, because right unoti unomboshikanganwa wataura kuti unomboshikanganwa andichika, but wafungiswa netopic iyi. Saka ndindeke ndichataura topic here uchasipinda mukombi woona munhu achikutaurira nyaya yakafanana neiyi, wotanga zvekuchema, wofamba zvemurodhi
wasangana zvene topic iyi wotanga zvekuchema, you see kuti it's not healthy for you. You need to speak to somebody else. Call and this is what you want to say. Yeah, Sis Melly, whenever pakangoitika something chiri similar zvandakambosangana nacho ndinototanga kuchema and then ndinorwadziwa up to now since 2002 zviri kundinetsa kubuda mwoyo mangu. Alright, ndozvanda kubvunza kuti tofonera here sisi vako tovaunza pano andika ufesane navo fiafia uchivabvunza if you want that, maybe you need closure, then you can talk to me kuseri, then tovaunza pano sisi vako avatibvuwa tiudzo tine mhaka yei vaita zvavaita, maybe you need closure, uri kuda kuziva tine mhaka yei vaita zvinhu izvi. Oro kana usingadi kusangana navo kana kutaura navo, then you talk to somebody else, ungopora iwe pachako and then move on noupenyu hwako usina nasisa. Noza kuti ndakambozama kuvaregerera, ndinozama, I try my best because ndinoona kuti the way yandinoramba ndakavabatirira zvinondidya mumwoyo. Exactly. But pakangoitika anything chinenge chakangofanana nekuti like ndikapunza something ndinobva ndatofunga kutoti dai ndiri kwamai vaya nhasi ndatorara panze. Anything ndandati dai ndandiri kwamai vaya nai nhasi ndisina kutodya pane nzara yandiri kunzwa dai ndisina kudya. Saka handisi kuti zvinondibuda sei matiri. Ndosaka rati the only way yekuti right now uhile is counseling. Ukacancela because I can see my questions are kuti mubvunze kuti is she bitter? Of course she is. Mukutonzwa kuti she is in a voice and the way she's speaking kuti munatori bitter kudara. Munari bitter, there's no need for us to ask kuti are you bitter? Munatori bitter kudara. But iwewe wacho uri kuda here kuti iwe pachako upore iwewe pachako and then uche move on noupenyu hwako. Kana usingadi kuti sisi ava muzosangana no problem, but for your own good iwewe. Andika kuti iwewe wacho upore unoda here kuti tikusanganise andika nema counselors vanotaura navo kuseri then vakubatsire kuseri pasina vanhu motaurana kuseri. All right. Thank you very much, caller. All right. This is what I'm going to do. I'm going to save your number like now. And then, Jakupa number zako kuna, let me save the number zako. And then, ndongo tsiti kana ngoseza kana ndosa printshona ne profile usandi visire picture profile yako ndichona ne profile picture and then nchataura nema counselors and I varipo pano they are watching and then ndowapa number dzako idzo dze WhatsApp idzi motaura ku WhatsApp. The very good thing with these counselors that we have pano pambenge, they are professional counselors from abroad. Vanogona tokufonera even direct nema direct lines muchitaura because it's not a one day thing. Counseling aingoitwa ipapo zvanga zvichisuggestwa neumwe munhu kuti anzi ngaiitwe pachawo ungakutaura naso kuda pachena ma sessions vandoita session by session vanto amene kuti 10 sessions kana 20 sessions handizi kusvikira munhu ave fully recovered animaona. So kola zvandichaita ndichatora number dzako and then ndovapa ndatika ndotorawo number dzavo ndokupawo ndokusanganisai antika and then motaurana inini changu I'll be just checking your progress kuti iwe wacho uri sei. Kana wazofunga rimwe gore kuti uda kuregerera sisi vako kana kuti imwe time wauda kuregerera sisi vako, you might as well tell me kuti iko zvinezvi I think ndapora ndazobatsirwa nekutaura nenyaya yabuda mandiri ndava ready kuvaregerera, then wovaregerera with or without it. Anditi kola Sis Melly, munozwa kuti chinondirwadza ndechekuti inini ndaimuka makuseni ndogadzirira vana vavo vanoenda kuti ivo vakarara what she do is kumuka vakabata toothbrush vachigeza mazino. So inini nepressure yekuti ndikwanise kusiya ndaita everything time dzekuti ndibate kuenda kuchikoro dzaindinetsa. So rimwe day ndakakanganwa tauro rangu riri mubhaketi nependi bva ndamhanya kuchikoro. Vakatora tauro rangu sisi vangu
vakanorikanda pamusoro pamunonzi chikwere chehangaiwa vakarikanda ipapo ndikutsvaga tauro ndasiya tauro riri mubhaketi ndautobvunza musikana anga aripo anombotaura tauro ndikutsvaga tauro ranga riri mubhaketi ndashaya tauro riri ndofunga ndakagara almost gore ndichigeza ndisina kana tawo ndichingoshandisa maoko angu ukada kuti tauro ndowandanzi tauro raunobvunza wairiziyawo daiwo ndanga ndisiri nini ndakakudzisai matauro mayazira kupi ndakagara after gore hamene chaka pakazovewo vanhu vachigadzira chikwere ukatonza pane katauro kari panapa rato ndofunga rakagara gore riripo ndakutoti tauro rangu rakanga rirazvanzi ndiri ndakarikanda because you are too careless saka ndikandati imimi zvinhu zvinganinga munosiyawa nezvinhu pasi chinonga munhu achakanganwe here ndakagara gore ndichigeza ndisina kana tauro ndisangana chii but she prefer kupa vamwe vanhu vekunze kuti mainini torai ichi mupfeke torai ichi mupfeke tore mutaure rino handizi kuti vanenge vaizviitira kuda kuti inini ndirwadziwe here kana kuti ndiite sei but pandakazoona tauro rangu raakubva pamusoro pechikwere cheuku ndakarwadziwa kuti chandakanyanya kuvatadzira chingava ndidzoseravo kumusha ende the most part yekuti vanga vasingandibvumi ndofunga ndakagara navo 6 years handinombobvira ndaenda kumusha handinombobvira ndaziva kuti vanhu vandakasiya kumusha vari sei handinombobvira handinombobvira ndataura namai vangu but mwangu wakurwadza saka murume wakambomudza here nyaya iyi okay Adona, I just wanted it too late to vent out ndandiri kuda kuti aramba achiita vent out saka ari kukurirwa nekuchema antimaona ari kukurirwa nekuchema ndandichida kumuregera kuti arambe achitaura kusvikira achizviburitsa. The more maybe she talks, the more you feel better. Antimaona, maybe the more you feel better. But Abba Adona, I don't know. Should I call her back, guys? Got no bomsia kadaro. Then we take another caller. I'll talk to you. Exer. And this routine don't move for another back here. They got Tom Sia kadaro. I think she is in a lot of pain, guys. She has been holding a lot of things inside of her. Now, ato on a platform, which I vent out. Antimaona. She was venting out each and everything. Antimaona. Anga chingora machingo acto one ango kuti aboritse pano. Antimashona. Sakatoita say, we cannot find the sister when she is in this space. I think he and the other tanga help first. I want to help first. So should we leave here for now? Cannot she told you? Tomu fondra bekere guys. Markuti kole now markuti leave here. Talk to you kuseri. Talk to you kuseri. Okay, so we just leave here for now. Antika then tosotaura naye andimaona tombo msiya akadaro kana chida kuzofona achafona zvakare ega kwani for now regaichimusitisa mufonere back regaichimsiya akadaro achazofona ega kana tozomufonera later after tapedza chirongwa nchicheka kuti ari sei anoona and then tichinzwa kuti nyaya iyi ari kuda help here kana ari kuda help ndine vanhu vangu vane my sisters angu anobatsira to cancel nyaya dzakadai so professional counselors antika vanocancela nyaya dzakadai right guys mazvinzwira this is a case of another blood sister kune vasina kumbovera vakaona movie rinonzi blood sister guys vasina lala this phone yauri kunsendera message now is the one that I'm using now
I think ane nyaya yake lala number dzekufona hadzisi this phone, number dzekufona hadzisi phone yandiri kushandisa, is the other phone. Ukatisa pamusoro pecaption yenyaya ndo pane number ipapo, kwete pafoni yandiri kushandisa kuita live. Oh, Hans, I need to be on your show. All right. Taro Shumba arguti she needs to be on this show. Taro Shumba wants to come on this show. I think she's got something to say. And Taro Shumba has got something to say, guys, but let's schedule that show for Wednesday. Taro Shumba arguti ane something to say. Well, we all know him as Lala. Antika arguti ane something to say. I couldn't send a message. It up flick up. I'm sorry. I don't have something to say, so I'll talk to him after this show, and then to schedule, and then Wednesday. Diana was laughing emoji. Iwe. Then the tower and to the moons up a show. Turns out to la nya actually arkutudi. Hans call the number, pin the number to call. All right, let me just try and pin the number. You number you phone and you. Tikatipinze tariro maybe nyaya yakasiyana andimona tikatipinze tariro maybe nyaya dzasiyana tikati tifonere tariro Shumba maybe matopic nyaya dzasiyana andimona pamwe ndeimwewo topic pamwe remember pana pavanhu vanenge vachityika kutaura nyaya dzavo but pavanoona machitaura anobva afila kuti oh inini pamwe topic dzakasiyana manje togona kumuti ngauye right now only to find kuti ane different topic zvatokanya dhiri rese. So we need to hear kuti nyaya yake ndeye kubetrayiwa here kana kuti ndeimwe, because togona kumunza pano chiti tomufonera right now chiti betrayal, only to find it's not betrayal, ndeimwewo nyaya yanga akabatirira mumwoyo make yari kuda kukuudzai guys, haine ine betrayal, then tatomixa nyaya. We don't want that. And maona saka the only way is for us kuti tokananzwa nyaya yake. Auntie, as I saw his comments, thought it's a joke. Lily Kankosi, ama comments waki atini. Kata atini, ama comments waki. Ebe tini, comment section ni Lily. Ebe sitini. Angbananga vele mina, ama comments waki. And nakuona ama comments ake kuchanga chichi. Guys, and kwanza kumfondera because I'm discussing inya betrayal yere. Kana it's another topic, guys. And this kuziva. Ndozoziva ndinozokwanisa kusakana ari yeni topic yae guys ndinozomufonera ndinogona kuzomuunza antika I need to be on your show. I'm fighting what? Let me check. All right. You see now zvakasiyana. Handimona ndaverenga comment ya Lala ari kuti it's a different topic. It's a different topic. It's a different topic here, Lala. Lala, Mama, I need to be on your show. And I am fighting drug and addiction. Saka inya drug addiction, haine ine betrayal. Hantu mashuona. Inya drug addiction, haine ine betrayal. Hantu mashuona. Shaka to siana. Daverenga comment yake yese. Shaka siana. Today's topic is about betrayal. So addiction topic E. Tinokwasa kuiunza Wednesday because our no, Sisi Wills, nyaya yake topic dzakatosiyana. Guys, we cannot have two topics at one, guys. We are bringing the pano now. We cannot have two topics per one show. Yatove kantadara. Yatove gango. And kana iri nyaya ima asiri ye ane drug addiction, guys. A drug addict. And kanati drug addict show no Wednesday. Twitter show you no Wednesday. Vakawanda mobuda inyaya ema drug addicts chete. Because the moment tatosia iyi tavarra avakunze takuti tanga kuti ndakuneve ma drug addicts ka dzatove two shows zabatana animona that means torama ngwana makusema animona no we cannot have him today because remember he is not the only one out there vakawanda vanhu vari kubetla vari kufaita andika kusiya ma drugs iwaya antimaona. So patinongovhurira apa vose vanhu vati kuda kutanga kushuya saka patove neconfusion animona anotoda show yake iye nevamwe vanoita zvemadrugs ava vari kuda kusiya madrugs but vachitadza. So vanasisi Wills muri pabasa mogara makati we are serving the community. Oh my sister motogara muri pabasa rasisi slick row motogara muri pa standby
andimaona because parikutoda chi parikutoda basa mutoriwo pabasa veduwe antika. Anyway guys, chekutanga ka satendera mberi nekutora the next chi. No, we cannot let him talk now. Chataura naye antika. One topic at a time, guys. We can't have musanganiso wenyaya because mukuda kunzwa nyaya. Then ashina order. Takutoluza focus. Zvinenge sisina order because tuda kunzwa nyaya. We cannot have two shows. Antika nekuda kwenikikiri nekuda kuti mukuda kunzwa nyaya. No. I'll talk to him. Chataura naye said, guys, Wednesday is just the day after tomorrow. If there's need to kutuye mangwana, will also come tomorrow. No problem. We can actually even come tomorrow. No problem. Acha uyaka even mangwana kana Wednesday yacho. Anomaona. Acha uya zvokuita mangwana. We cannot have him now. 2 years akatosiyana. We cannot do that. Right. Kana aripo somebody else who have been betrayed by, relatives. My baba, sisi, anjadzi, munaripa dzene wesekuru, guys. This is the platform. Anomaona. This is the platform. And you can call. The number to call is 071 01 01 707. And you see my topics they keeps on coming. Those requitika. My topics they keeps on coming. And mona. Those neitika isoshish. So atilikuta msanganirwa. Nokuti murukutsvaga nyaya. No. Kana uchida kufona guys you were once betrayed. Apana sina kubetray wapa. And maybe nyomwe venyu makaregerera. Antika makakwanisa kuregerera asi akabetrayiwa chaicho kanoti ndakabetrayiwa aneham hakuna. Inini personally, inini pachangu, I was betrayed by my own uncle personally. I don't know whether to share my story tishimirira ana next call out afone kana kuti ndorega. I was betrayed by my own uncle, my father's brother. Munaifunga kunge ari baba musarapa vana kuti atichengete isusu. He betrayed me. I don't know whether to say my story or not. Ndotaura here nchimirira the next caller kana kuti ndonyarara. Titore makolas. She's back. Almazona, she is back. Caller, hello. Welcome back. There's this time yandakaona kuti inini kuti ndiende kumusha handifunga kuti zvichandibatsira because kumusha kwacho handina anondiendesa and everything. So ndakawana mushonga wokuti ndimwe ndikatofunga kuti inini hangu kapeta ndingozviuraye because zvakangofanana mararamiro acho andiri kuita. Saka mai ndakabva ndafunga kuti manje nokutsinya hwasisi ava mai wangu wazongonzwa kuti ndafa kumusha. That was after 3 years ndabva kumusha. Vozongonzwa kuti ndabva kumusha. Andinombobvira ndaonana navo, andinombobvira ndataura navo. Vozongonzwa kuti ndafa. Vanozoti chi asi dai ndaona ndatanga ndavaudza because ndikangomuka ndakafa panapa obviously ndongonzi azviuraya and vanhu havazozivi kuti why ndazviuraya. Ndikambofunga kuti ndonyongosiya ndanyora tsamba. Tsamba yacho ndikainyora ndinoisa pai. Ndikati muhembe dzangu ndikanyora tsamba inini. Pamwe dai kutaura kwangu ndakatofa. Ndikanyora tsamba saka handizivi kuti chii chakaitika. Saka vakabva varegera kuenda kubasa musi iwowo
kuramba vachingotera ndikangobuda kuseri kwemba vobva vanditera kwese kwandaenda vaibva vanditera handizivi kuti vakanga vazviona sei handizivi kuti vakanga vazviona sei but nechomwoyo zvaindinetsa kuti dainda ndatangawo ndaona mai vangu ndane nguva ndisina kuvaona oro ndambovaudzawo zvandakasangana nazvo kubva pandakauya kunoku up to kusvika ndizoita zvandaita izvi but that day vakaramba vaineni vachinditeera kwese kwandaenda vachinditeera kwese kwandaenda kusvika ndashaya chanzi yekuita zvandanga ndichida kuita. Kola, how old are you now? Now I'm 32. Unevana? Saka murume wako wanotoda kumbotaura naye nezvenyaya iyi? Inondirwadza kuti ndirambe ndinomboitaura but handikwanisi kuti ndiitaure ese because inondirwadza. No, taurako zvese zvawakaitirwa nasisi vako, zvitaure zvese zvawakaitirwa nasisi vako pawaigara navo, taura zvese tiripo, taura zvese zvawakaitirwa nasisi vako. Nemurume wacho vakatombomufonera, vakamufonera vakati bamni ndaenda kumasowe ndikanzwa kuti mama kamborora hamugari nemukadzi ndobva vakubvunzana baba ndobva vakutotukana ndobva ndazina nemurume chenda unoororwa nasisi vako takatosiyana. Makasara nemurume nekuda kwenyaya yasisi vako ivava? Oh, now I understand. That's why she is feeling that the way she's feeling. Guys, muri kunzwisisa kapane nyaya. Sisi vakasvika pa extent yekuteverera munin'ina kwaakaroorwa, vakafonera munin'ina vakati ndakunzwa kumasowe kuti iwe ugari nemukadzi, vakanetsana nemurume womunin'ina ushu kusvikira murume adziti kune mukadzi wake chinda unogara nasisi vako. So akasiyana nemurume nekuda kwasisi. Muri kuona mazviona kuti pane nyaya pane missing puzzle ka iyo yabuda. Saka iko zvino izvo uri wega. Saka vana vari kupi? Right. Handi mazviona guys, there was a missing puzzle. Papa in a missing puzzle yanga ichizokwanisa kubatwa nemacounselors. And maona we were missing out something. There was more to the story than what she was telling us. But she keeps on coming back to Tuza. Antika, ndozvo zviri kumurwadza. Sisi vakaparadza marriage yemwana. Sisi vakaparadza marriage yemukadzi uyo achiri kuda marriage yake. Vakasvika vaingoramba vachingomteverera. Ndosaka ti vaingonteverera pese pandinoenda, pese pandaenda vaingonteverera. To the extent yekuti iko zvinhu zvasisina murume. Murume akachinda unorogwa nasisi vako ina ndichazvikwanisi. Sisi vachingofona, vachingopindira vachingowisa mhinho yavo mumarriage yemunin'ina kusvikira murume achinda unogara nasisi vako. Handi muri kuona kuti pain yacho is too much. Anomaona. Handi muri kuona the pain is too much. Right. And the guy afona ega. Kola, hello. Hello, Kola. Taskola wasara sei. Tasira ina ndina angu nyaya yangu ndokuda kutaura nditi. But kola kana azoka anditi. Find out with Ariki. And I feel as if she needs a support group, not just one person, a proper support group. People who will sit down, she needs to vent and listen. And given the opportunity, can I call that a period? It's like I have cut it off some choices. Nemoya unasisirake chiro nabe murume wake chiro nabe mwana wake koda ngasa tugova pazvamuchose
chiro paanoenda kunoshanda chiro akanzi agwara akanzi next of kin akuda kufa chisake ngasava panhamba ngavakate off. She's not worth it. I do not understand. Like, when I evil to that extent, all the numbers are no more. Kongamukate off. Chose chanoita mupenzi akanonga turani mustreet. That's also akanonga turani because this woman is evil. And then I just want to have a comment. So I'm not sure if guys are going through something. I know you say you don't want to topic, but you know, these days, never put it on the one panel papa diary. I feel as if sometimes some people need us. If I don't know. It's either you speak to Lala, even if it's just for 2 minutes, and then you just find out what you're going through. Because we're going to comment on one or no, Lala is on my status, Lala is doing all that. But no, near the last. I didn't know people were this evil on earth. That's all I had to say. All right. No, okay, let me just go back. Ndambotaura naye phone. Lala ndambotaura naye phone. Tichitaurawo zvimwe zvisinei neizvi. Let me just try and call him. Okay, tune. Right, let me try and Tariro. I think I need help, serious help. What's going on? Mana winga tambotaura zvakanaka naka papa yaona mbondudza one. Not even nothing is going on, mama. Munobzoti upenyu hwangu chero kubasa kwangu ka zvinhu zvese zvikufamba zvakanaka, but I'm just being drawn into this world of drugs. Zvekuti siku ndinenge ndinotenga chero this weekend chete ndatenga 4,000 izvozvo kubvira musi Friday kusvika nhasi. Wakapinda sei madrugs ailala? Pandakambonda Joburg paya ndo pandakaona mukomana aimaita and I started like that. Recently apa pakabva kuJoburg uine munhu waungonaye kuJoburg apa? No, not even now. I think mukomana wandakaona it was in October, November. Nchingobva kuita package rangu paya. You know what, I was fine before that. Yeah, I know. But then akauya kunoku and muhotera and we were doing it. Vandazoenda kwaari, we were doing it. Vauya kunoku futi izvozvi apa angari kunoku muna January, we were doing it. So I don't know, mama. I feel like I'm dying and I don't want to do this, but I keep on doing it. Sa kubva zvawatanga kuita madrugs aya pane munhu paunenge wakasvuta unosvuta madrugs api acho? Ripi racho drug? Ndinoita cocaine, mama, and inodhura. Kagram kanoita 600 rand kana 700 rand, and per weekend ndinoita kana 5 magram. Chifungai. Right. Paunenge waisvuta pepe paunenge uchinzwa sei? Pandochira ndinenge ndiright, but painozotanga kubuda musystem ndo pandinotanga kunzwa kuti kana. Okay. Saka iwo uri kuda help yecounseling here kana kuti kuda kuti tikubatsire sei ilala? Because you know that addiction now the dangerous part yemadrugs yakai. One day ucharova overdose. Unonongo wakafa mwanangu. Ne zvinizvi. Two, look at the money that you are wasting, 4,000. Mira ndikuze inini manje andisikana worried ne overdose. Ndikati overdose ndikafo ndikutonga kwaMwari ndinenge ndafa. Chandine basa nacho sokuti izvo zvindatanga kutora masavings angu kuti nditase nditenge madrugs aya. Mama ndine mari mudadza ndendakaisa mubhengi ko ndikatanga kudzitora dzese ndikapedza everything kuti ndikasara ndisina chinhu ndichiita zvemadrugs. Alright, Lala, iwo ungada here kuti tikutsvagire ndikiri rehab center ndokubhukira inini kunoku wenda.
can't go to rehab center because I've got responsibilities. I need maybe my counselings, I need my help because anje basa rangu mama riri busy zvekudaro ndikada kuti ndiende kurehab center ndinosvika basa ririko vangade chengete kuda zvakati. Alright, do you think that your counseling uri kumba inogona kubatsira pasina uchipedza kutaura unogona kunzwa that need yekuti dei wamboshuta unoitizira sei? Notaura, I haven't spoken about it. This has been happening for almost like 5 months. But I'm now at a place where I just want to stop. I can't. Ndozvandikureva kuti unozati kurehab auwane kurehab hakuna manokupa drug kurehab hakuna nokupa iko kana uri kunze chero ukaita counseling nemunhu ukataura nemunhu lala hantika but mapedza wawirira kuti anchadi mukufamba mame wobva sangana neumwe munhu akataura wobva kuti hari kanongotora 1 ndiri muprocess yeku unozogona kusiya here. Counseling tinokwanisa kupa free of charge, tine vanhu vatinavo, but zvinozonyatsobuda here usiri kurehab. I can't do rehab is gonna destroy my life. I can't do rehab. Imagine one of us got Lala quit my tracks. No, Lala. Like, this is not listen, Manangu. This is not about people, right? This is about you. This is not about people. This is about your life. Vana basa, rala vana chinja vanokubatsira vana kana chavanokutengera nchomupenyu. Hatina kana chatino chimare chingu atinokupa. Hatina kana mare tumira mai vako kuZimbabwe uko, kuHarare uko. Uri kunzwa? So forget about people and do the right thing. I am like, I don't know. And the thing is like I have access to everything that I want. I have access to money. Like me getting it's so easy, and I just want to stop, but I can't. Yeah. And I don't know why. And I think the tariro that you guys have seen with this year, high, my photoshoots actually high. That's why I can slay them so much, and that's why I can't stop. Because I stop. I feel weak, and I don't know. That's the thing now. And right now, when access kune mari, you've got access to the money, you've got access to everything that you want because you are outside. Kana uri inside, you won't be having access to all these things. And saka unokwanisa kubatsirika. Saka unoti kudi ipapo. But I can't. What is going to happen to my life? It's going to be shading up. I don't know. I'm not just going to abandon my life. I will. Oh my God. Am I doing this? No, actually. I don't know. Maybe it's not that deep. Maybe it's not that deep. But I don't know. It is that deep, Lala, because Karawa could spend 5,000 for 3 days. It's that deep. It is that deep. No, but then I'm fine. I'm still functioning. So I don't know. Call outpatient rehab. You know the outpatient rehab, which rehab. Can you do that? I can't. I work like 18 hours a day in my life. I don't know. I just think people who have like gone through it, people who know like how I can stop it. I'm not going to anywhere. I'm not going to do that. How do I stop like she's not here because I can't go to rehab. Alright. So you ought to cancela, Antika. Cancela otora ne yokuseri okubatsira. Is it okay?
vanhu because as I'm talking mama tichoenda kunotsvaga izvozvi zvinonzidaka. So I hope kansela anoziva zvaanenge achiita and she has gone through what I'm going through because now I'm saka uri kutofamba izvo so uri kutoenda kunoningirira kutonotenga sofix ndinotopinda muta mangu ndichotenga and I don't know. Saka uri kunotenga kure kupi? Andimbotenga kure vanhu vanongova vachidhirivhara and I don't even feel good about it, but I don't know. Saka munhu atori murodhi ari kuya izvo so ndimakanisa palive ndikuzviziva uri palive? Yes, uri palive. No, ndaona kuti pane vanhu vanogona kufunga kuti handisozova ndiri palive, but I'm that play. No, vanhu ndo vatoti hanzi vaona status dzako ndikufonere. Vanhu ndo vatoti hanzi vaona status dzako ndikufonere. So ndakufonera palive because vanhu vati taona amastatus alala fonera ilala. Saka you are on live. Nobody really cares about that. So vanongoda kuti uye pano uslayer vanhu vanoda kuti vakasangana newe unenge uchislayer and I don't know. I think this was a mistake. Okay. I don't know. Lala, pane drug iri kunyorwa panapa. But I don't know kuti drug iri rinotengeswa over the counter here kana kuti china ita tindasiya hanzi you need methadone a substitute for drug. I think it no substitute a drug kuti paunonzwa kuda drug papa maybe wonwa izvo, but what I don't know now is rinotengeswa over the counter here or what, I don't know. Plus aupuwe prescription here kuti utenge that drug irori. Can you please uyanyora in comment section, can you please tell us more about the drug rinonzi methadone? Tatenda si tell us more about this methadone tizive kuti anokwanisa kuriwana papi sei kana risi chitengeswa over the counter ambori try tuone kuti maybe hanzi methadone. Exactly, vanhu vari kungonyora kuti hanzi methadone. Hanzi saka nevava mwana vakuti hanzi kosha tanga takuda kutokuisa kubig brother Zimbabwe. Guys, he cannot go kubig brother Zimbabwe. I suggested it ndini, but kana as long as akadai so guys vanogona kunomutesta handika hakwanise kupinda akadai so kubig brother. Hanzi it's only bought ne prescription. Saka prescription aneiwana kupi? Anoenda kuna doctor here kana kuti anoenda kupi? I have a doctor, mama. I have doctors. You know the life I live, mama. This thing azvimbo sarudze kuti ende vanhu vanofunga kuti vakaunzwa kunanisha madrugs munhu anenge ari paroti, but zvinhu zvazvisarudzi zvinotongoya kwauri ende usingambozvifungiri. Dai wakandodza last year kuti ndine ndiri pano ndaitokusekai ndopandiri. So zvinogona here kuti mangwana uinde kwadoctor umbonomuudza problem akuprescribe methadone kutaurwa pana methadone. Hanzi paunenge uchinzwa ndofunga hanzi substitute for madrugs. Ndofunga paunonzwa kuda drug panenge wakunzwa kuti ndakuda drug papa iwe unobva watora chipiritsi iroro. Ndofunga rino amen. Zvakafanana neni lala ndine addiction yekudya ivhu sevanhu vechikadzi anozoti vanhu vechikadzi tinodya ivhu stereki. Ndinombosvika papoint yekuti ndoda kurisiya but I keep on ending up ndakungozvona ndakurengi ndakunotsvagana naro handika, but ndine of late is better because ndakaudzwa nemwe mukanzi tichitenga maziminsi dutu remaminsi ndikanotenga zipaketi rangu remaminsi paya pandei kunzwa kuti no ndakurida ndongotora maminsi aya ndodya mumuromo ndokanda mumuromo zvinoita nani ndotokangana kuti ndikuda ngikiri ivhiro rero. Saka unogona here kuenda kuna doctor wako mangwana unomutsanangurira then? All I know is I don't know, I keep on depending on drugs like this because I feel like I'm dying every time and every day that I do them. Can you go kuna doctor wako mangwana iwewe anokupa prescription ye methadone iyoyo? Hanzi it's liquid, hanzi unoimwa, hanzi it's liquid unoita zvokuimwa methadone yacho.
I don't know. I'll look into it. At least no zvakanakira kuvaudza vanhu because you'll be told zvinhu zvanga usingambosema. Saka iwo mangwana Stop. I really want to, like, izvozvi apa ndakazama nezuro. I didn't do anything the whole day. Nasi I didn't do anything the whole day. But now I was at a point where I felt like if I don't do anything in the offer in. Right. Mangwana ndokufonera ndokureminder iwe woenda kwa GP wako mangwana. GP wako muzati ndokumbirawo kuti ndikusvita mudze chokwadi. Antika ndikuda inonzi chi method iyoyo akunyorere method iyoyo antika unotenga that liquid yekuti unonwa antiona timboona kuti how it goes tichizotsvaga cancel tokuchikupa cancel ukuthi ataure newe kuseri. Is it fine? Adona lala. All right. Lala adona. Let's hope uchamubatsira guys. I'll talk to him. Ndichataura naye kuseri. Then ndomureminder mangwana kunotsvaga inonzi chi methodoni yamataura you guys. Awane chi and Sis Melly go and take him to his doctor. Tinogara kure na kure Luther King. Ari ku Cape Town tiri kure na kure Sasterek. Hanmona. Hanzi nditire ma iron tablets guys. Nyaya dzema iron tablets zamukundudza idzi guys adzishande inikwa ndiri. Ramai Mashi, do not call on this number. Don't call on this number. Number yekufona yakapinwa apa. If you call on this number, then live edinova stop because it's the phone that I'm using on live. Shema ironing tablet yamukundudza izvo. Ndaka de kuchinzi ma ironing tablet aya ma ironing tablet yamukutaura yakaya. Anoiswa kana muchi amene kuti kana muchibhegi chichi 20 kg chozara ndichimwa azvishandi kwandiri zviya. Azvishande zviya. Ndakadodunga ndidori nawo ndakasvika kuti fuck off antimaona asi dzimwe nguva ndongoti ndongori ndodya so ipapo vanhu nditotora matanenge achitozara muromo anomuri kuzviona timatanenge achitozara muromo nditi ndikatidya ipati papo ndanda kunya kuridyisa too much anomaona saka vanhu vavoti wapedza kuridya kana kuti after 30 minutes wakonzwa kurida ndogona kutora maswisi ndomboti mumuromo anomaona kuti ndidi zviite nani ndakaenda kwadokta ini ndikaenda kufamasi ndikati David ndipewo kana ndipiritsa kuna kana chinobayiwa jekiseni yekuti mundibaye lekuti ndiwo kuti arisvikanza akuna unofanira kutongorega wega drink lots of water chezvauri kudya kudai so chimwako mvura yakawandisa mai mwana ndikakudzai kuti nipazuva ndidomekesha zigubhu rangu makuseni ndichienda kujimu ndofunga ende harichina effect rinondiita ivhuriya because ndinoenda kunhingirikiri kujimuka. Hello, Kola. Hello. Hello. Can you switch off your other device? I have done so. Okay. No. Yes, you can go ahead now. And the lady who was talking about her sister being bullying and being evil to her. And I felt really sad because she's really hurting. But the biggest payback to such people is be you, be stronger than them. You know, there's no point of you remembering the abuse that they put you through in your life. Okay? Because God is for all of us. You know, I don't want to personalize this about myself because people would think I like to take over and turn into something. I just want to give it inspiration, right? When people make you feel pain, it's because you're better than them. You're far much a human being than who they are, right? When people make you feel they belittle you because they fear something from you, right? You don't need to acknowledge them because one day they'll come back and they'll need you to help them. It's just a matter of time. Yeah, she's only 33 years old. And if I have to sit down and relay my life to people, many will be so much like, oh gosh, is that what happened to you and stuff like that. But that's besides the point. Yeah. I just wanted to be strong and, tell people her story. But there comes a time when you have to remember to appreciate the little you have in life. You've got a husband, you've got kids, you're blessed. You've managed to keep that going. Because some of us, when we were young,
we end up being in the wilderness because of what the relatives have done to us, right? So she needs to understand not all relatives come as blood or whatever. There's no such thing as blood, because a stranger can be a better relative than your relative that you call your mother, True. your father, your sister, your uncle. True. Yeah. So I just wanted to know that there are better people out there for her in this world than the family that she's been born into. So it's up to her, pick up herself and dust off whatever pain she feels. She does not have to feel it anymore, because that person is just evil and she cannot help them. She can only help herself, because the more you look at that, it's like you're degrading yourself to their level of reasoning. Yeah. So I felt for her and I felt her pain. And, you know, as another woman to another woman, I just feel that she requires us to help her, but she needs to be strong for herself. I cannot help her. Listening to her story, I just could feel that all the tears she had running her cheeks and stuff like that. Guess what? I was there, and everyone has been there. Some of us will pretend we've not been there, but we've all been there through the hands of our own blood, right? But she needs to stand up as a woman and stand up for her kids, so that no one else will do that to her family, to her blood, or whatever she brought into this world. Because this thing can happen to generation, because some people don't acknowledge that another person is abusing their kids. You know? So abuse does not mean that your parents are dead or your parents are poor. Abuse can even happen to your parents, as powerful they are, by just leaving you in the care of a tete, of an uncle, of a bankuru, of you know, even your stepmother. You know, they can make you see help. You know, because you're defenseless, and that's how it happens. I'm not a counselor, guys. I'm just telling you that she needs to get over it, dust up herself, and understand she has basically passed, you know, the devil's gateway, and now is the time to shine. And she does not need to allow other people to, you know, don't give people that gratitude to know that they made you suffer. Show them that you're a happy young woman who is basically accomplished more than the bitterness they want you to live in. I don't think she's bitter. I think she's hurting. Because bitterness is a very bad word. I think she's actually is, you know, hurting. Because when you're being abused by your own relatives, it's very hard to acknowledge that people can be that evil. You know, that's what I wanted to say, Sis Melly. Thank you very much. I hope Kola is listening, Ramai. Okay. Thank you. So that's all I want to say, darling. Okay, We'll see thank you. another time. And thank you very much for the beautiful program, and I'm enjoying it. Thank you very much, Kola. You're welcome. Right. Guys, remember, this is a show for everyone. This is a show for everyone. This is not a political page whereby we say kuti one in the way chakati. We all have our own problems, despite the fact that she supports ZANU-PF or we support the MDC or whatever. But we all have problems, right? If she calls her with her data, achida kupa contribution, we allow her just like everybody else, just like anybody else, right? What she was saying is, hanzi ndikauya onenya yangu ngandikudze ipano, a lot of you guys munoshamisika, munoshokeka, hanimaona. So she needs to have counseling. She needs to have mumuno utataure naye. Because hama idzidzi hanzi kuntori hanzi not hama dzake chiti dzanokwanisa kuti hama dzepedyo anokwanisa ngakate sake completely off, and a stranger can be a total relative, a better relative than hama yake epadyo yanotaurwa naye. Saka this is a free page, guys. Hasina basa kuti uno supporta ZANU chero munangako kadouya kadofona wapa chipa contribution, guys. Tinotongomudi totongomu alawa pano antika. This is not a political page, and everybody is free pano kuti aunze contribution yake ataure zvaanenge achifunga, andimaona. So ndozvatitaura nezvozvo, right? And it's kuziva here kuti, guys, I think this we need to have part 2, guys. It's not a one day show.
we cannot have a one-day show. We can't have a one-day show. I need to have part 2 of this, and then when we say message to phone up number I'll need to go back to them. Don't worry now. Todzoka part 2. Murukuzviona sei? Todzoka navo ne part 2 because tikada kuti show yaise kuti inopera nhasi pafair. Aise kuti inopera nhasi ine vanhu vakawanda vari hating nokuda kwa ini ndaida kukudzai nyaya yangu paya handa kuzoitaura zvepaya hanomaona saka ndeti todawo zvenguva zvekuti ndigozoida kutaurawo ndichikudzai kuti aiwaka ini cheche ini I was betrayed by a relative hanomaona ini I was betrayed by a relative ndakabetraywa nabamukuru vangu mukoma baba vangu and my story like this goes like this. And the part 2, right? So I might as well share my story. Pano can also share part 2. Should I share my story? But it's a little bit long, guys. I think to go down part 2. And that part 2, I think. Van veseva we are part 2. Then do tanga inini ku share yangu nyaya. And then I start by sharing yangu nyaya because yakati rebei kuti munzwisise. And ndotanga inini part 2 tanga ni yangu nyaya. Kuti munzwisise anoona because ananda kurara mwanda kumabasa mangwana and things like that and yangu yakatoti rebei anoona so okay so I'll be the first guest andika I'll be the first guest musi wechitatu ndinenge ndiri first guest guys mondi remind andika kuti ndakavaregerera zvangu anyway I prayed to God I forgave my uncle and ndakavaregerera but not all people can do that. Right, I'll share my story with you on Wednesday and Mona. I'll share and close the live with your story. Yakareba, guys. Yakareba. All right, this is my story. And share it now. We have that. Right, my story goes like this. I was betrayed by my uncle. And guys. I've seen a lot in life. Apana chandisheka. Bankuru mukoma wa baba. I hope kumusha kwa vari kumashungoku. I hope vachaona life ishi. I've never had a chance yekuti nditaure navo. Ndivaudza kuti but mdharaka paya mdhara paya nanhasi ndakabatikana. But I hope kuti vana vavo varipo pano paFacebook. Andika hanzvadzi dzangu vachaona this life vagonodzisvitsa kune mudhara wavo. My story goes like this. All right. My father passed on when I was 17. When my father passed on, when my father passed on when I was 17, andika takakurira hometown iwo anditika baba vangu vakasiri mupfumi stereki vangu vasiri murombo taive tiri vanhu vari average vanhu vaikwanisa kuafoda baba vangu vanga variwo vanhu vaive kuti kudhara kwaive nema544 andiwana vaivewo nema544 semateksi anga akatowandawo atitawo ma-emergency commuter antimaona aicommuta vanhu vakawandawo in other words kuti vangu vari businessmen panguva iyo antimaona vaitawo basa ravo ravaita rakanaka. My mother vaitawo basa ravo rakanaka. My mother, she was a sister paGeneral Hospital mugweru, right? Vadaro papaya because vanhu vekumusha kwedu kumasvingo vachine vanhu vekumusha kwedu vachine this belief yekuti munhu panorora munhu vanofanira kumutsvagira mukadzi. I think zvaitwa kudhara ikoko and baba vangu inini vakanoenda namai vangu vari musikana kuti ndiye musikana unoda kurorawo hazvina kunge mai vangu vana kunge vagamuchirwa mufamily anomaona but despite kusagamuchirwa kwavo vakangororana still andika vakangochata sezvokuti vanhu vakangouyawo pamucheto wakadii vachita but vanhu hama dzekumusha hadzina kufara anoona saka vava vakangoplus kumusha kumasvingo kune chiya chokuti haurori mukadzi anoshanda. Mukadzi akaenda kuchikoro hadiwe zvaive kumasvingo mazano ndo zvachinja. Mukadzi akaenda kuchikoro hasi kuhadiwe unofanira kuti kana warora mukadzi wako anofanira kubata badza achishanda kumusha achirima anomaona kumusha murume ari kutaundi kana azoita weekend murume oenda kupi oenda kumusha kunona mukadzi. That was not the case with my mom because mai vangu vaenda kubasa vangu vane profession yavo, right? Someone aenda kubasa kudaro hazvina kugamuchirwa vakatanga she was called all sorts of names. Hure warora tambeni warora hure warora chichi
kusima svingo warora munhu anozora lipstick hatidi chichimozati kana uchienda kubasa wakazora lipstick hatizvidi hureri chichimushambe ndoshotseni vatinoti but hazvinodzorera baba vangu kumasure handika vakaita family yavo handika we are 4 kids mumba medu tese tiri vapenyu we are 4 2 boys 2 girls right. Baba vangu vazoshayika, baba vangu vashayika kudaro and he was the first to pass on. Vashayika kudaro tikasara namai andika but baba vangu semunhu akaenda kuchikoro semunhu angakati ngwarei vakasiyawo vadi vanyorawo ravo vari mupenyu ndikafa ini plus vangu vane muchato 511 uya handika kana ndikafawo ini zviso zvinongoenda kumukadzi wangu nevana antimazviona hapana chinotogwa mumba mangu. Bamukuru vangu ava ndo vanonzi black sheep of the family vanogara kumusha handika vanozikamwa nemangoromera ekurova vanhu vanozikamwa nekugara kumusha vanozikamwa nekudya zvevapfupi vari nekureba hanomaona vaingopamba zvinhu zvavanhu vaitonga mai vavo zvaibvumidzwa nambuya vangu ini namai vavo vaitonga even baba vavo ndo vanga vaitonga mumusha handimaona right. Saka even vakapuwa baba vangu namai vangu vakapuwa stand yavo yekunzi aiwa movakawapa movaka motopenyuwapa mokuti muvake zvekumamisha zvezviya vakapuwa pavo pastand vakati vako imba yavo yemazengewo yanga ine 5 roomswo yakanaka chakanaka but unfortunately they never got a chance kuti vagarepo handimaona because bamukuru vangu vaingoita mashiripiti avo handimaona ipapo right. Sezvine baba vangu vashayika kudaro bamukuru nenyaya yekuti illiteracy vakakurira kumusha havana kuziva kuti 511 inoshanda sei handika vakauya kuzoviga munin'ina wavo vapedza kuviga munin'ina wavo vanhu vemudhara wangu zvikanzi aiwa zvemainini tapedza kuviga mudhara paya inini panapa ndindave in control kusara pasi musara pavana saka zvinhu zvese zvava panapa ndindodotora ndindokontrola hapana chamunotora motondipawo kune kudhara kwaive kusina zvemakadhi ekubhenki hani munozviziva I was 16 by then kwaita zvemabhuku vanhu vaita zvekushandisa mabhuku ekubhengi aya mondipa mabhuku aichi emunin'ina and everything zvese. In fact nyaya yakatangira pafuneral ndo pazvakatangira pafuneral handika pakashayika mudhara vakafira kutaundi handiti asi semunhu wokuti akanga akurira kumusha asi vanga vachidzidzawo kumusha ikoko vachienda kuchikoro chiri right vari kumusha vachidzidza pagoto hai hanomaona vanga vakati chekudhaa kubaba wangu saka pakurongedzwa kwehembe vafira mutaundi ichinzi vakunovigwa kumusha kwedu tine heroes acre handi inovigwawo nesemumusha handiti vaona vanenge vafira vemufamily zvikanzi hembe ngadzirongedzwe. Pakurongedzwa kwehembe ndo pakatanga mashiripiti. Bamukuru vangu vakatora hembe dzese vakarongedza for some reasons handizivi kuti nemhaka yeinda ndakangokura ndakangongwarisa ndakatanga ngobvisa matourist box aishandiswa nababa vangu nemamwe masutu ndaiziva aifarira kupfeka masutu ndobva ndaviga handimaona because kwai kune vana vakomana 2 hanzvadzi dzangu vadiki for some reasons hapana munhu akazviziva right. Enda kumusha vavigwa vachengetwa kudaro zvikanzi date remanyaradzo raiswa handi hembe dzinofanira kugova pamanyaradzo right. Tadzokera kutaundi namai vedu takuchidzokera manje kumanyaradzo date takagamuchirwa nevana vabamukuru vangu vakapfeka hembe dzababa vangu dzinofanirwa kunge dziri dzatiri kufanirwa kuti tiende kuti dzinogovewa takatosangana nevana vabamukuru vangu vakapfeka hembe dzamudhara wangu mwana dzakatakiwa munongo waini vakapfekedzwa hembe idzi vangu vakati ko zviri kufamba sei takatotanga tatoona saini panapa kuti izvi panapa pana kumira mushe but anyway takanyarara tanyarara kudaro tasvika papaya manyaradzo aitwa akangoitwa manyaradzo nje mumusha echechi hapana chakazopuwa vana vanin'ina vangu vadzadzi dzangu vakomana vaya kana anything chivakapiwa hapana hanomaona ndaive ndichiriwo mwana ndangozvisiya mai vachiripo kapa hanomaona tadzokera kutaundi ndazonodza mai kuti aiwa indinei dzimwe hembe dzandakanga ndaviga paya pakarongedzwa hembe netools rami mudhara riri pasi pemubhedha apa hanomaona mai vakati inga wakatogona taizvohembe tazizona dzakapfekwa tichienda kumanyaradzo ndokutora hembe dziya masutsa aya ndokuti kune vana nehembe dzababa venyu dzakanga dzakatobiwa nasisi venyu wedzi antika ndozvamawanawo zvinhu zvese maona kuti zvakasara kumusha hakuna munhu akataura nezvazvo anomuona zvapera paya right. Takagara bamukuru vangu vakazotevera zvikanzi ndave musara pavana ndoda mabhuku ese ndoda ndichatora motikari dzese mai vangu vakati aiwaka ndine vana ndiri mupenyu hamuna chamunotora chekuti mungati munoenda nacho kumusha imimi munoda kutora matv munoda kutora mafiriji munonoshandisa chii kumasvingo time iyo kusina kana magetsi kusina kana chii kumusha kwenyu munoda kuzvishandisa chii zvikanzi ndotozvitora zvinhu zvemunin'ina wangu izvi munoza mentality yavanhu yekumusha iya. Bamukuru vangu vangu adouya nemotikari mai mwana nevanhu vanotora ma504 aya mapiyuzha aya ndokudzitora mota dziya dzakananga masvingo kudai zvakaenda kumasvingo zvaenda kumasvingo mai mwana takangosiyiwa tiri mumba kudai so zvinhu zvese zvemagetsi zvatorwa mai vangu vakati aiwa ndandisingadi kuvaitira utsinye because
ndivana baba vevana vangu mangwana pakatika anything ndinofanira kuzoenda kwavari but nezvavaita izvo handikwanisi kuti ndinganyarara. Maimama vakamuka vakaenda kumapurisa, vaenda kumapurisa vakapuwa tsamba vakaenda kwahaikoti kubulawayo. Vaenda kwahaikoti kubulawayo, haikoti ichibva yanyora tsamba kuti vadzokere naye kupolice station. Vadzokera naye police station kukasumuka zipuma riya sanda kwekudhara kwave nemasandara emapurisa, sandara remapurisa riya andimoona ndokubva rasumuka rakananga kwagutu maimwana kunotora zvinhu. Ndokusvika tichinanga kwagutu kuya kunotora zvinhu kumusha kwedu kuya ndokusvika zvikanzi banguru vangu vaenda kunzi vaida kurohwa nemapurisa. Mai vangu ndokuti aiwa musavarova, zvikaitipei zvinhu zvose zvamakatora kutaundi uko nesuru. Handi zvinhu zvaya ndokutogwa bheki ndokuiswa mumasandana ndokututigwa masandana handimoona nemota imwe rori yatatenda nayo ndokubva zvadziswa kutaundi. Handimoona banguru vangu ndokupuwa warning, ndokupuwa tsamba ingabva kwahaikoti. Saka izva zvina kubata banguru vangu zvakanaka. Handimoona pakabva patotanga kuita pakabva paita grudge ratisingazivi tiri vana rakabva ratapuridzirwa kwatiri isusu vana. Hatisi kuziva chinhu ipapo tikukura. Well, zvinhu zvadzoka mutaundi tagara life yedu zvakanaka everything. Banguru vave havachasviki kana pai kana taingonzwa kuti vasvika vagumira murengi vachitengesa nzungu dzavo nenyimo dzavo vadzokera kumusha vaonekwa murengi kumba kwatinogara isusu havachasviki. Tikangosvigamuchirawo kuti aiwa ndo zvavari zvavasarudza mai vangu kuti aiwa vana vangu tongokontinya right. Sezvinhu zvamunoziva zvinoita Mwari. Ndifunga tikagara about 10 years mai vazotangawo kurwara. Mai vatanga kurwara kudaro handitika mai vazoshayikawo. Handiti mai vachirwara handitika vakasiya vanyora pauravo kuti ndichishayika inini ndoda kunovigwa pakavigwa murume wangu pasaidi nemurume wangu ndopanoda kuvigwa. Handimoona right. Saka ndini mukuru remember mai vashayika kudaro paya ndakatumira nzvadzi yangu kuti iwewo mai vashayika kunoku ndakavaudza ichiri message ndakasendera iri message handika vachiri kurwara hapana kauya kuzoona mai vangu. Handimoona saka ndini ndaingotambura nehama dzekwamai handika ndisi taingotambura namai vedu handi vana mai nini vangu vana mai guru vangu vana sekuru vangu hama dzekubaba dzinambofira dzakada kupindira kusvikira mai vazoshayika. Mai vasvika kudaro tikati aiwa last wish yemunhu yakadi akataura kuti ndoda kunoiga pana baba wangu hapana zvotingaita. Handika ndini mukuru ndini ndakuronga funeral right. Ndaronga funeral ndatuma nzvadzi yangu wochienda kumusha iwe wochikwira bhasi isozotevera kusura mangwana kana waenda kumusha usadzoke wochigarira ikoko ungonoziva kuti hanzi mama vakashayika kuno. Handika asi tikuya nebhodhi ikoko because ndo zvakasiya kuti vada kuvigwa pasaidi pemurume wavo. Hanzvadzi yangu akwira aenda kumusha last monemba kwedu aenda kumusha paipai asvika vaudza kuti ndo zvaitika kumusha mai vakashayika. Handika tasara vana tega kati anerera apa. Saka chitunha chiri kuya kuno kuvari kuti vakasiya vataura vada kuvigwa pana baba wavo. Banguru vangu vakasumuka vakataura kuti hakuna hure rinovigwa mumusha muno. Hatidi hure, hati hure riya mai venyu raive hure rakaramba nezvinhu zvemunin'ina wangu. Handika muchato maifuti muchato kuita sei hakuna hure rinovigwa pano ngaavigwe kumahure kutaundi ikoko. Mahure anovigwa kutaundi havigwi mumusha muno. Ndo murume wakaburitsa sezvinei vachiudza mwana mudiki last born I think by then he was 14. Handika 13 14 haana kukwanisa kurara kumusha akarara achifamba usiku hwese achidzoka. Tuone makuseni isusu hanzvadzi iri kusvika hanzvadzi isvika paipaya kuwadzoka kwakanaka here siri kutoronga arrangement atokuwana bhazi and everything kuti tiuye kumusha zviri kufamba sei zvikanzi uya kuno pane nyaya handimaona atotitora pasaidi zvikanzi uko hakuindiki uko kwakanzi nabanguru hatidi kuvaona kumusha kwedu vakaramba nezvinhu saka vanovigwa kutaundi ikoko izvo no problem change of plans. Handimaona ndarochinja maplani handikwanisi kuti tingamanikidza kamwe mushavani mavo isi tiri vana vadiki papo hatina mbonyosiyana stereki ini nevanina vangu hatina mbonyosiyana stereki. Handimoona saka tatoita change of plans kuti varamba kuti tinde navo pane murume wavo tochivaviga edu mutaundi imomo. Ndakutotanga kutoti ndinondobvunza mazano ndoita sei kuti ndivavigwe muno mutauni kutauni uko papi pachozvo mutapa zvafamba sei vandakutopuwa guidance vanhu vakuru nasekuru namainini vangu ngatifambei tatofambira paipaya zvinambonetsa aiwa tawana guva pamutapa paipaya zvakanaka. Handika musi wekuti tikunoviga mai vangu handika pfuchu tavaona vasvika nezvibhegi zvavo vangoyawo sechiwo sevanhu vari kungoyawo kuda vakasara vakaita meeting yavo kumusha here kuya mwana abva kanzi handei tingonoviga asi kwete muno mumusha ndokutevera. Handimoona ndokungoenda kugarawo samwe takangovaonawo sevamwe vanhuwo ndobva taviga mai vedu zvikapera mutauni.
varamba wish last wish yevanhu 2 vaidanana vanga vakaroorana antika for more than 20 something years varamba wish yekuti vanhu vavigwa pamwe chete no problem tasvigamuchira umwe avigwa kumasvingo umwe aviga pai avigwa kugweru hapana chakaipa kwese kuvigwa after all hapana chamuka tapedza kuvaviga paya raitadzokera kumba vankuru vangu vavaya pameeting vasimuka handitika yemba yekutiwo raitiwa namai vangu kuti aiwa isu tichange tichichengeta tichiona vana tichikwatenge tiri saka hapana chinhu chinogovewa pano handika chagovewa inhumbi dzekupfeka dzani dzevana mainini vangu dzasisi vavo dzamai vangu inini ndo dzichagovewa zvimwe zvese pane vana tongosiyira vana handitika ndofunga pane uri kungositeta zviri very clearly kuti pane dzimba dzakasiyiwa dzimba idzi dzinongofamba zvakadai hapana chinotorwa hapana mota inobuda hapana mukuru yaaripo shes mature enough kuti amanejechi vana vachengete chani vachienda chikoro zvemaschool fees and everything zvese izvo zvichabhadhagwa nekambani yekwababa saka hapana chinonetsa kana pane chinenge chinonetsa sekuru vangu vamwe vari mungwera vakati kana pane chinenge chichinetsa vanongoyavaona inini then ndoita sei indodi ndovabatsira but anyway apa chatinoda kutora ndeve kwamai ava zvakanaka zvakadaro bankuru vangu vasumuka paya vasumudza coffee table mai mwana kuda kuponda sekuru vangu vaitaura izvozvo zvikanzi wayo iwe pano kuti nditaurire izvozvo hautaura una sei kuvana ava vana ava ndeve kwedu taveve kwavo manje antimaona vana ava ndevangu ava vana vedu ava saka inini ndiri kusara pavana ndotoda mabhuku ese ane mari ndoda kuziva kuti mune mari zvese zviri kufamba sei aiwa indati kurewo payaka ndaramba ndikati aiwa kazviti takabva kumutapa kunoviga munhu akanga achida kubva kumusha mukaramba kuti muvige mumusha mukatora giraji renyu nimimi ramai ratisingazivi isu vana mukaisa patiri isisu vana iko zvine zvimakuda kutitora sevana venyu kubva zvakashaika baba vedu svika mai vashake nhasi pane rakambo yakabata bhagedhi rechibage kuti kune vana vai vakasiyiwa nemunini wangu ari kumusha vikati vavigire chibage nhasi ndopava kuti makuda mabhuku makuda no hatina musara pavana isu tochengetwa namwari because mai vangu vari muchipatara mai vangu inini my mother was a pastor, my mother was a preacher vakasiya vangoti pamavhesisi vakatipa musi wavakatofa anti vari padying musi wokumusi the minute yavakafa vakatotidzinga vakutofa anditika vakatotaura kuti iko zvinezvi chibuda iri visiting hour ya6 manheru zvikanzi chibudai muchienda ini nzira yangu yavhurika ndapenyerwa antika vanhu vakapfeka zvinguo chena vauya kuzonditora muchinda asi mwana wangu ukaenda pasi pemetresi yangu kanovhura moza zvavanhu vakuru zvezviya pane envelope iripo ukatora envelope iyoyo ukaverenga envelope iyoyo ichakupa every zvese vava nedafsi yavo and everything up to date zvakabhadharwa and everything andowana unongotora envelope iyo ichakupa everything ichakugaidha everything but chanoda kuudza ndechekudai so kuinda kwangu inini apa ndinyatsinzwinzwisa because tata musodzi kuchema hatina kunzwisisa kuti varizama kuti chikuoneka kutopedzisira zvikanzi kuenda kwangu inini hazvidewo kuti ndokupesira ndobva vandipa vatisira vhesi yekuti atina pasta vekuchechi kwavaipinda kwavo musenior pasta zvikanzi pasta ndiri kusiyirai vana vangu maoko menyu andika vana ava zvese zvichaitika paupenyu hwavo please imimi oversee everything andichimaona kune vhesi inoti ndiri mwari venhera ndiri mwari vechirikadzi handikusiyi muri mega pamuchaomerwa ndoda kuti murangarire vhesi iyo yekuti muri nherera mongoti mwari makati muri mwari venherera muchaona kuti zvinhu zvenyu zvinokuenderai one ini handiiti magadziro haya kana zvinonzi chi manyara dzangu inongoitwa ndiri munhu weche munozviziva ndiri munhu wechechi panongoitwa minamato zvapera handiiti zvinhu zvechibhoyi handika chibudai ida kuda kuzorora vanga vane oxygen vakabva vakatoita kubvisa oxygen ipapo kuti vataure mashoko iwayo zvikanzi chibudai saka munhu wavaishanda naye remember kuti vaishanda pachipatara chimwe chete ichi chavaishanda ichi ndopavakanga vakadhitwa ipapo antiva saka munhu anga akamira pasaidi papa pakatoona kuti vakutogaspa zvekupedzisira akabva totitora inga iri friend yavo ndobva chibudai ndobva atiburitsa tikati but vamwe vachiripo chibudai anomaona ndofunga vanga vari kuupstairs muprivate ward takati chibuda mumuyamuya ndika tisina tichitodzika masteps ivo vachitopera anomaona vachitopera kudaro vachitopetwa same time zvokuti body takatoona body chipushwa but hatina kuziva kuti ndivo munhu akatovharwa tikati touya mangwana makuseni zvatajaira kuti makuseni tinomuka tichienda neiti chinovapa tii makuseni egega anomaona kandi bhodhi yatiyapfuura napota yaya chisunda apota akutochimhoresa chitoti makadiko vanangu but aingorina kamuka kumhosa angoita so kamunhu kake kungoti aitiziva but saka hapana munhu akasamupfungwa andimaona kandi atopusha moms vedu kuenda navo kupi kutoti kumochara chimirira kuti dafsi izovatora anomaona saka taburuka paipaya taenda kumba
Tichika kumba, but mainini wangu she felt kuti something was wrong. Even pastor vakatozviona kuti something was wrong. Vakati aiwa ina ndichaindi kumba kwangu. Ndoenda nemi kumba. Tombonogara tichita prayer tiri kumba. Saka vakabvaenda nesu kumba kwedu pastor. Namainini wangu kwatobvawo samwe. Tasvika kumba tatogara papai. Handitika tatosvika papai vakutoita munamato vakutodidi vakutoti mwana wangu pozati kufa murere wamwateta. Kuva kutaura kuti kudi kune malandline handimoziva. Time iyo malandline ndoaishanda than my cell phone. Message tichingosvika kumba vachibva vatofona iye uya anga akamira pasaidi uya vatofona ndingataurawo here namainini wangu aripo kana kuti napasta pane munhu mukuru ari padhuze here ndokubva achichi musati mbepo vaenda kubvisai paya ndingatoona kuti vakutopera mama akusisina vashaika. Alright, no problem. Tanzwisisa tikati aiwa kabangu riko zvina zvokuti nguva yekuti mukataura nyaya yekuti anzizvo imimi panguva inoi mukatita takura we are old enough kuti sisu to take care of ourselves. So chingotisiyai takadaro handimaona pana bangu kuri papaya zvinakuvabata zvakanaka kuti nda kutaurisa nekamwe karastibhoni ngamba kwedu kanotaurisa tabata nditacombination omwe 2 vakatinyarare handimaona isusu totaurisa handimaona abangu rava vakapa kuti muchanditsvaga vakarova pasi vakati muchanditsvaga imimi ndoda kuudza muchandipfugamira muchanditsvaga imimi chichichichi handimaona tikati aiwa kumbo redu hatichatsiki kumba kwenyu risati yatsikiwo handimaona baba vangu vanga vachitenga munhu aifarira zvokuti kumusha vaipuwa encouragement nababa vavo saka vaitenga mombe dzavo dzakawanda vachiisa kumusha dzaichengetwa nasekuru vangu handimaona vaive musezvo anga munhu anga vaka musha wake right. Tiriko kwekwe takazogaya tikafunga kuti right tavene takagara ndafunga gore tiri toga havanambofira vakadzoka kubva patakapesera kukonana navo tavanyima zvinhu zvakaida vanguru vachiri vana tega right. Tobva takuti baba vangu vakasiya mombe dzaikwana 36 mombe dzese dzakatobereka kaidzi imi hande tinotora kana mombe mbiri titengese handimazvona isedo tirambe chingopindira mari iri pai iri mumaakaunti tigadzise pane imwe mota yanga yafa ipapo handimaona taenda kumusha inini nehanzvadzi yangu yai tasvika kumusha takamanyiswa nabanguru vangu maimwana kumusha kwedu kwatinotsvagwa kumanyiswa nabanguru vangu tikabva totova panikname yekuti Goriati takabva tamanyiswa zvikanzi mombe dzenyu dzakapera kufa dzose basekuru vangu vaioverpowiwa nabanguru vangu ava handimaona zvikanzi mombe dzakapera kufa pana pasina mombe pasarugwa mombe 5 ndo dzasara pamombe 36 maimwana takataridzwa mombe 5 dzanga dzakaonda dzataiti tikaenda kuholiday tichinda kumusha paholiday toziziva kuti idzi zonzi mombe dzambuya idzi mizi takataridzwa kanzi ndombe dzadziri mombe dzabenji mwese dzakafa gore rese maifunga kuti dzinobayiwa nei hadzinambovhira dzakabayiwa hadzinambovhira dzakatumikwa mushonga dzakafa tikati pagore rese dzese mombe sedzigofa dzisedzizo 31 kugosara 5 zvikanzi dzakatofa ende hamuna zvamotaura no problem. Tatina nehanzvadzi yangu takasiya mombe dzese tafamba taenda kumwe kunotsvaka kwatainzwa kuti kunotengwa mombe tasvika tikata kutotengesa takatowana musha wekumba kwedu kumba kwataifanga kunge takanorara same night kwababa vangu namai vangu mushonga kwavakwa nababa vangu namai vangu tichinosvikapo takasvika antika tikawana imba yemasenge yakadobiswa mazengi handimaona yakabiswa madoor frame yakabiswa like yangu yadi maimwana zvakadiswa kwavo vado vakachimba moziva takapererwa but chekuti vana panga pasina mugodhi papa yakachereswa mugodhi uri pamba baba vangu yauya aiwa wavewo mugodhi wavo in other words zvaitaura kuti isati sina musha handimaona musha watorwa nabamukuru vangu no problem takati susu tagara tinawo chachadawo kuno kwatiyadzoki hapana chakaipa tawana bhaya yemombe 5 izvo zvo zvaingovhurika zvoga tawana mubhaya yemombe 5 tatengesa mombe dzedza idzi dzokuonda dzatapuwa idzi tatatengesa edu 5 dzimwe vatora hazvina kuipa tadzokera anditika tadzokera kutaundi nemariya tasvika edu tagadziswa taida kuita nemariya ya vamukuru vangu vagara kumusha kwavo kuya isusu tasvigarira kutaundi hapana chakaipa right. Yasvika nguva yekuti kuroorwa paya handitika aiwa pane munin'ina wavo bamunini ndo vatakaudza ivo takangoudza sechirangu handika vakati handisvikiko tikaudza bamunini ndo vakauya vakamira sababa handitika vakamirawo sababa nehanzvadzi dzangu dziyadziya vachidzoka zvokuita zvikangofamba handimaona kana kuti vangu vamwewo vakauya zvikangoita hapana chakaramba munin'ina wangu musikana futi the same thing chikangoita handika vakarwadziwa vakarwa nemunin'ina wavo vakarwa nasisi vavo kuti maindirei wati ndaida kuti vauye pano vana vavo vandipfugamire chichichi zvikashaya basa right. Zvazodaro paya zvinoita mwari ushu
ivo vane vana vavo vasikana vanokwana kuita ndofunga 5 or so nevakomana 3. Takaona mwana achisvika kutaundi nechibhegi mukomana kugweru, zvikanzi ndauya ndabva kumusha ndaya kuzotsvaga basa ndiri pano. Tikati aiwa ungatsvaki basa uri pano, iwe tsvaka kokuinda kuti unogara pano. Hazviiti kukwana wakafira pano baba kutodza chiti kudii. Isusu baba vako vakati havachina ukama nesu, saka zvinonetsa takabva tarambawo paya. Tatati kuri manje takutoita zvemukonyo. Tikati aiwa pana hazviiti takutoti indoda yazigonera handimaona. So mwana ainobvadzokera nekunovaudza ndokuti chisungoshwe bankurava. Munozivawo pachivanhu chedu chatinenge chita. Ndine mumwe munin'ina wangu musikana wekuti anongwarisawo munhu anobhilivha zvakufamba maprofita muchichizvo zvatisina mbukura tichiita. Aingofamba chingova a lot of things chingoti atibhilivhe muzvinhu izvi, but mwari vakagona ngotichengetedza kusvika patiri muzuva ranhasi pasina chaitika. It's obvious vakazama a lot of things to destroy us. Anomaona because dzimwe nguva pane pataimboti taichengeta huku chirugwi chakazara hukuda megona kuwana dzakafa dzese musingasuti dzafanei. Anomaona but mwari vakachengeta kusvika patiri papa panhasi. Hapana munhu wakakwanisa kuti vaite penetrate kusvika kwaari. Antimaona right. Vana vavo vakachitanga kuroorwa vachidzoswa kumusha, vese vachidzoswa kumusha ndokudzoka dzave mbana nevana vose ndokuchiungana pamusha kuti vose vakadaro. Handika isu tiri kokudzimba dzedu nevarume vedu. Handimaona vakomana vatoveo hava kutoitawo zvinhu zvavo. Handimaona vanzokuti vana vaya pane mwemba yakanga yasiwa iri pawindo level, so vatonzwa kuti imba yayo ndatoipedzisa, ndakatoita kusacrifice kutengesa dzimwe motikari ndiripedzisa imba iyoyo kuti ndise mulo chanogarapo. Handimaona imba yakatopera yakutorendeswa zvazvina kwabata mushe. Handimaona vakabva vauya vakapfuura neparodhi vachitarisa kudai so kuti vanyanza kuona vakaona zvisi zvakabatana. Handimaona sezvinei munhu anenge achitozama kunoita zvanenge achitoitawo signs dzekumamisha modziziva imwe, but zvakaramba kushanda because God has always been on our sides, on our side in nevanin'ina vangu right. Sezvinei mwari akazosvika pakuti manje iwe azovarwarisa. Tatove kuno South Africa, so I think that is 3 years back. Handika tatove kuno South Africa kunoku varwara zvokurwara zviya zvinhu zvaoma kuZimbabwe. Hakuna ropa, kuri kudiwa blood blood inozi blood clot whatever kunotengeswa ropa. Animaona vainda kupi zvikanzi ropa rofunga kutengwa, ropa rotengeswa neforex hapana. Ivo vari kungoona vana vavo vanenge vachivaudza kapa mafacebook apa tavaona sisi vakazodai, taona munin'ina budhi vakazodai, taona munin'ina akazodai, vanenge vachitaura. Handika ndokwakutanga kufunga one day nekuti namba dzangu vakadziwa nepina nhasi it's a mystery to me. Handisivi ndikawangiriri foni ini ndine rimwe zita rangu reshona randinaro. Handitika randanga ndakapiwa nababa vangu riri ravatete vangu. Handitika hanzvadzi yavo rinonzi shingirirai. Handiti saka ndora vaindidedza naro kana ndaenda kumusha. Ndishingera ari kutaurawo. Ndikati ndiani? Zvikanzi ndiri baba. Ndikati baba wapi wangu? Baba wakafa. Apa ndatonzwa voice ka. Ndikati vangu baba vakafa. Muri baba wapi? Hamukutaura nezvavo. Zvikanzi baba chaiye mudhara chaiye kwa. Ndikati bamunini here kana kuti chii? Mavoice ndotovanzwa. Zvikanzi baba chaiye baba. Ndikati kwakanaka here baba? Hanomaona zvikanzi mwanangu akunamira mushe kunondotofa. Saka ndakanzi zvozvi ndofunga kuti ndinde kunorapiwa ndizodidididi handikana mari kodiwa forex kodiwa ropa. Munzati ndakagara pasi kudai so. Ndikati mwari ndibatsirei. Ndoita sei? Ndakaudza munin'ina wangu akati hatidi kana kuzvinzwa, hatidi kana kuvanzwa, hatina chekuita navo, we have cut ties nevanhu ava nemunhu uyu zvachose hatidi kana kuvanzwa. Handimaona we hated bankuru vedu kusvika to the extent yekuti even pakafa mbuya vangu kana nepakafa sekuru vangu baba vangu we could not even go kufuneral yavo. Takazvidzata hatiendeko. Handimaona ndoruvengu ratanga tave narwo sevana. Handimaona nezvavakatiitira isu pana mai. Zvikanzi sure mukadzoshana zvobvuta foni baba hakuna upenyu kunoku. Ndikati ndiri busy ndizokufonerai back. Ndaona mangwana vafona mainini vasvikanzi kunoku rikavira rakanyura mangwana rikanyura ranhasi ukaedza vari vapenyu. Inyasha dzamwari vakutaura zvinhu zvamwari manje. Saka ndachikumbirawo kuti kana uchikwanisa kutibatsira mwanangu. Ndakati nemwari ndakabvunza mwari ndikati nemwari what is this? Chii chikuitika? What is this? Vanin'ina vangu vati kana ukada kuvabatsira it's up to you, uri wega. Isusu heduka hatisi kuzopindira. Ndakati mwari ndibatsirei, let me kill him with kindness and love. Ndobva ndavati right, ndakusenderai mari. Ndakavasendera mari nemukuru. Anomaona ndavasendera mari nemukuru. Ndikati chindai munotora mari kumasvingo. Vakanogatora mari kumasvingo.
vatora mari kumasvingo. Ndikafonera munin'ina wangu anga ari kumba ndikati inzwa, vaya vasingadi kuona vaya vatisingadi vatatakati hatisidi kuona vaya vari kuya ikoko vari kuzorapiwa because ndokunotori nezvipatara zvihombe kutaundi than kumamisha. Handimaona chipatara chekumasvingo zvekugweru zviri nani than zvekumasvingo. Vabate zvakanaka mwana wamai vangu. Handika kana usina mari ndakusendera mari yekuti ndoti everyday chobika ubikire breakfast yakanaka chaizvo, ubabikire lunch yakanaka, sapa yakanaka, kusvikira vaita fiti vodzokera. Akati wandiomesera handisi kuda. Ndikati kana ngativaitire. Vandataura nemunin'ina wangu, munin'ina wangu ndosvika pakunzwisisa, vandamusendera mari ndongatenga gosa rese raida moza. Zvinhu zvavo zvatotanga kuoma kuZimbabwe ipapo, zvatooma infact. Ndobva vatakugwa ndokuindiswa kugwere kuya, ndokuinda kuropa kuya, ropa riya ratengwa in everything zvese. Vainzi vachinosiwa ropa riya vachidi kusvikira vapora. Anomaona ndobva vakagara kuda 2 weeks. Munin'ina wangu achivabata zvakanaka chaizvo. Ndichitofonawo makadii sahanzi chi vakati vapora manje. Handika vanga voda kuchimwa zvino maskadha masupa mutaundi. Ndikati aiwa kamapora baba, imi zvino it's time for you kuti muchipa mwana space, you must go back. Anomaona kumusha ndokuchivaudza kuti vachidzokera bhasi pai, ndokuchiva pane mari yacho yebhasi kuti vadzokere. Moza kuti vakati vakwira bhasi vakadzokera vasvika kumusha vakazondifonera vachitenda vachisa munamba, toda kunamatira mwanangu ndoda kunamatira mwanangu nezvavakanditira wakandipa upenyu hwangu bheki. Vakanamata, ndakabata foni pamberi paMwari, handi kunyepa. Ndakabata cellphone ndakaisa apa. Ndakatodai zvangu ndisina kana basa nazvo, ndisina kana basa nezvavaitaura pafoni minamati yavavaita. Ndikati baba vane shiwo vari kundidza kuti kwai vanoda kundifonera ini, vanoda kundinamatira. Ndikati ndangozoti pakangonzi amen, ndikangoti amen. Anomaona but deep inside me pavakauya he never addressed the issue yekuti mai venyu ndakaramba kuti vavigwe pakavigwa murume wavo. Handika because of chigumbu zvinhu zvavakaitirana sevanhu vabereki zvisingainvolvi vana. Havana kana kuda kuzviadresa, vakangoona kupora kwavo. Handimaona ndozvakangokoshesa. Saka ininika ndakabetrewa nemunhu wadaiti baba. Handimaona kubva pavakapora ipapo vhiki rapera iti ndakareceiva miss call, ndakabva ndabloka namba dzavo. Pavakangodzokera kumusha papa vapedza kuti munamatochi chavo ichocho bva ndabloka namba dzavo. Saka ndofunga dzazotraiwa dzisingasapindi namba dziya, right? Saka vhiki rapera ndokuona ndobva ndaona imwe namba yekuZimbabwe yasingasingati akundiyani kundifonera nemari ndokusemana nangoti vanhu vakasarisana everyday. Anomaona pafoni yangu ndakatoti apa mwana kumagroup avo dazvara nini ndiwe wakadiko mwanangu, ndini mai. Ndikati mai vapi? Mai vangu ndakaviga kumutapa. Anomaona saka inini papa ndiri kutombofunga kuti guys ndokanganisa here, ndodii kuti ndida mbonova confronta iko zvinhu zvandakunyatsa kugona kutaura kudai kuzvimirira kudai. Ndimonyatsa kunova iplaza rava mudharaka vakada kuzama kuda kuita mafani tricks kana kuvakiya ndogona kutongovakiya. Handimaona ndimbonyatsa kunova confronta kuti what was he thinking, because mai vangu vakaseparateswa nemurume wavo, kuti murume wavo uku mukadzi uku murume wavo uku nekuda kwezvinhu zvatisingazivisi tiri vana tavenherera. Vangadi vakamira nenherera dzinonzi isusu but vakatadza kana kuti vadi vazviite ipapo, vakatorera grudge riya kuti sakwatiri. So inini kwandiri I was betrayed nabamukuru vangu ivavo zvokutoti I need kumbova confronta, but kusinda kumusha kwavo ndohla, kuinda kumusha ndohla ndikaindiko because unogona kugwashuka. Unoona kana wasvikako kuinda kumusha kwavo ndinohla kuti ndindeko. Asi ndofunga kuti ndikamboenda kumba ndovadana kumba kwangu futi vanoya nezvinhu zvavo zvinenge zviri muzvibhegi unosewaisigwa zvimwe zvinhu ndodiko pari kundiresa but I need to tell him kuti vazive how I'm feeling, because kutaura chokwadi pamberi paMwari ndakavaregerera zvangu but handina kuvaregerera from deep inside my heart, because I need to know handika why he acted the way he acted, why vakaramba kuti amai vangu vavigwe paive nemurume wavo, why vakada kuita kunge vari kuzama kuomesera isu tiri vana tisina zvataiziva. Handiti maona why vakatora grudge ravo nderekuti vaivenga mai vedu mumusha mavo vakaisa patiri isusu vana. I need that closure. Handimoona I need that closure, otherwise tara chokwadi guys ka izva zviperi. Even ni vana vavo ka I know kuti vana vavo vana chavakakanganisira, and my brothers angu my sisters angu. Handimoona but pane vakatondifonera kanditongowa rimwe zimuyarira rinori kuti chero Mwari ndibatsirei ndogona kutopindwa nekoltede kuti vantu vakutounyanya zona vega kuti uyu munhu adi kutaura nesu. Handimoona because zvavakaitawo ndozvada kuitawo. Handimoona I need to heal, I need to move forward
because zvakandirwadza zvikabva kupedzisira kuti vaparadzanisa vanhu 2 vakanga vati kusvikira murufu just because of hatred yavo towards our mother. Vasvika pakuti munhu hatidi munhu musha medu, munhu akaba kubarirai vana 4, munhu akagara more than 20 something, munhu aikuchengetai, munhu aikuitirai zvese, munhu aindisa vana venyu kuchikoro just because ashayika, just because matadza kuita access to things zvamaida, makuda kuzvisapatiri isusu. Animaona. So yeah, that's my story. Animaona. I was betrayed by munhu aifangwa kunga achiti aiti protector. Shokuti ndombogaya moyo kuti ndambovamamisa bamwina bankura vangombonyatso kumbovasvika kumbotira wedre kuti Goliath ko zvina richashandire mangoromera veve ni mangoromera veti vakarova munhu vetosikamwa kumusha kuti vakarova munhu vaitowetera kuti munhu amuke, vairova madziro kana vakashaya kurova naye kana mombe chai vaitungana naye kudai. So animona zvavaita, but ndombofila kuti ndoda ndimbopedzerana navo iko zvino vachembera ka timbonyatso kumbomirisana chaiko ndimbotsiva shungu dzamai vangu timbopedzerana timbonyatso kuwanana chaiko kuti zvakamira sei. Andimaona but ndongozvidzora kuti anoti kunonzi baba vanangosi. Andimaona kunonzi baba vanangosi. Sam hanzi leti mukami as a guest nefoni wayo neFacebook vanayo vana vavo ndo varipo papanafa, vana vavo ndo varipo ene ichitaura kudai. So live iyo ichagara iri papa delete so that vaningina vangu vanyatsoziva. Andika nemba mombe dzababa vangu dzavakatora dziya vakapamba vakasara nadzo, imba yavakadestroya, vakatora mawindo vakabvisa masofa evemumba zvaiswa kumusha, zvakabviswa zvinhu zvese zvaiswa kumusha vakatora mukati memba ikasara iri imba yakadaro. Ndinonasi ndikurwadziwa. I need him to know that. Animaona, I need him to know that because those things chero dei taizosiriga kushandisa but vana vakomana zvadzangu izvi vaizoona kuti vodini zvinhu zvanga zvasiyiwa nani nevabereki vedu, but ivo vakazvitora before evil. Saka that's my story. Andimaona hanzi ita zvokuvafonera mheu uvabvunza mindonasoti pafonika andizvinyatsokubuda zvinotoida vanyatsokuona kuti mwana uya manje kuti nezviragandanga ramushurugwi. Anoona ava mushurugwi pafeafea takazitasana kudai. So I think ndozvinyatsoita because pafonika unozoita uchisefa mashoko. Anoona pafeafea vanyatsoona kuti saka uyatokura zvokutonchallenge uifeafea kana vakati chichindokurodedzana dai simukatienzani muri mudhara hamuna kana pressure simukaitipedzerani. Andimaona ndozvandodi zvandinombofunga guys. So that's my story anyway, but I just hope and you give me courage to speak out, Melly. Thank you, British. Animona. So I know it's not only me, Antika, who went through something like this. So kuti mafigwa nevabereki hama dzinoya dzokupambira izvinhu dzoda kupambira ivo mwakatotorero isusu welaki havana vakatora zvaomwe zvinanga zviri kumusha zvatatinazvo mutaunda havana kukwanisa kutora because taiprotectwa nechipepa icho chiya chinonzi 511 chababa namai chiya neestate iya ndiyo yakatiprotecta. But kune vakawanda vakatotorerwa chaiko pekugara, pane vakawanda vakatorerwa maproperties, pane vakawanda chaiko vakatorerwa nehama. Muri kunzwa? Because hama kangana kuziva kuti uyu ni hama yedu. Antimazviona. Saka inini that's my story guys. Ndafarisa ndonya yangu. Hapana mna sina kubetrayiwa nehama. Hama inokubetraya. Antimaona. Hapana pakutaura navo kanchetaura navo ka officer chetanga kutanga kuda kupindura sinoni basa rese zvekunda offside ka ndotoindawo offside. Antimaona. Anzi, one day I'll come and tell you mine, Melly. It's very similar to yours. Cynthia, I'll be waiting, Cynthia. I'll be waiting, Cynthia. Antika. So, yeah. Ndangoti ndimuzive guys kuti tichirarama kudai kune ramangwana tinogona kufuma takafa. Andimaona usina kurwara. Chinhu chinonzi will chakakosha. Takaprotectwa nekapepa isusu kapepa kakati protect. Chinhu chinonzi will chakakosha. Guys, chakakosha. Chero usina zvinhu zvinoshamisira antika uchingori nekamupeta kakuke mapuranga kanobaya antika nekastove kana chichi une mwana wako ingonyora ndiri kusiyira mwana wangu wonoisa kune lawyer kana kuna mufundisi kana kunani iwo kanhu kaya kakakosha kanoprocesswa kana kune ndlire kunza uko out there. So that's my story. I was betrayed by somebody who was supposed to be a father figure in our lives. Who was supposed to ndakakudza vana mai vangu vakongana ndega ini svikavaite varume vakuvasu tove vakomana vakura ndega. He was never there for us.
antimaona. He was never there for us. Bamini vangu vaifunga kuti vakati vauye vaihlawa kuti mukoma this and that. Guys, but anyway, no one can stop break. Antimaona, don't need our pain. So that's my story, guys. Tinakuzama kufona. Hanza Sis Melly ndine nyaya. Totorere nyaya ke time yafamba ka, guys. Okay, let's take one last caller and then tobata ningirira. Tobata fara. Caller, hello. Hello. Hello caller, tsukukunzwa. Hi, Sis. Muri say. Sorry, pane mwana saka mwana anogona kuzoita noise. Well. Ndine nyaya yangu yandakataura yakandibata zvisingaiti. So ndichikura handiti ndakakura kumhuri yababa yababa. Mai vangu vakasiyana nababa vangu because baba vangu vanga vachiabusa mai vangu. Vaivarova zvekuvarova zviya. Dzimwe nguva ndiripo ndichitoona kuti mai vangu vari kurumwa. This other day baba vangu vakabuda vauya nembuma ndvarova mai vangu vakavagarira kumusana mukavaruma zvisingaiti. And then mai vangu mbavabuda because sorry ndichazangazazanganisa sorry kuvateereri, but then mai vangu mbavabuda mai vangu vakakura vasina hama. Mai vangu vakafa mababa vangu vane 13 years and then baba vavo vakafa I think vari kuhigh school. Saka mama vangu vakaita zvekuchengetwa nemasiblings avo. Masiblings avo aigara kuharare mubulawayo, isi aigara handichatauri nzvimbo nekuti pamwe kune vanhu vanenge vachitiziva. So baba vangu vakazotanga kushanda kugwero, ndokwavaiabhusira mai vangu vachivarova. And then vavarova musi uyu nembuma, ndobva mama vangu vakura kundopa next door pane mukadzi wavaizivawo. And then ndoaina pa mukadzi wavaizivawo, mukadzi wakabati kunaiwe mukadzi wewe kufirei, unogara uchingorumba everyday, uri kufirei ichi eka uende. Saka mai vangu vakati vanditore vaende nemududu vati hakuna kurongedzwa nemwana wangu, kana wafunga kuenda chienda wosiya mwana wangu. Mai vangu vanga vasina choice, noti kuti mai vangu vanga vasingandidi, but vanga vasina choice nekuti vanga vanzwa nekwapiswa nekurumba. Mai vangu ndobva vandisiya, ndobva baba vangu vazondindisa kumusha kwedu kutuze nekugwera, handichakutora kuti ndekupi, ndobva vandiendesa ikoko. Saka mai vangu vaipota vachiya kuzondiona. Rimwe gore mai vangu ndobva vaizondiona, I think ndanga ine 8 years. Ndobva vaizondiona mai vangu bvati ndobvaudza mbuya vangu nasekuru vangu kati ndafunga kuti kutora mwana ndiende naye. Mbuya vangu bvati hakuna kwaunoenda nemwana iye, as long as mwana uyu ari mwana womwana wangu hakuna kunoenda naye. Iwe dzokera kwawabva. Ndobvaudzenga mai vangu sembe. Mai vangu bva vadzokera nekuda kuti mai vangu vanga vari kuna nemwoyo wakanaka. She never stopped coming back kuzondiona. Apa baba vangu vanga vane vamwe futi vana vangu vari vakuru kwandiri. Mama vangu vaichengetawo futi vana ava. And then mama vangu bva vablessiwa vakazouyawo kunyika yandiri yandingatauri ndekupi. Ndobva vauya kunyika kuno kuGwatiro. Ndobva mai vangu vaitumira mari, vachitumira mari every time yekuti ndiende kuchikoro ndididi. And then mbuya vangu vakazotanga kuda mai vangu nekuda kuti mai vangu vanga vaine mari diaspora. Mbuya vangu ndobva vakatanga kuda kuzviya zvekuti zvekuda kundifarira vanga kutichengetawo zvakanaka nekuti mai vangu vanga vakutumira mari ichibva kumhiri kwemakomo. Handiti so ndoisa iyi paside. Baba vangu vanga vane munin'ina wavo. Sekuru vangu vakaita zvekumitisa last born yavo vatopedza kuzvara vana nambuya vangu. Saka baba vangu ava vane munin'ina wavo uyu. Mbuya vangu vanga vasingafari uyu stepson wavo handiti. Saka akaendeswa kuboarding nababa vangu. Baba vangu ndo vaiti kana akanyima sekunonzi anyimwa school fees yekuti aende kuboarding nekuti kumba kwedu like sekuru vangu munhu ane mari chaizvo munhu anotozikamwa ane mbiri. Saka zvekuti sekuru vangu vabudisawo mari vaendese mwana kuboarding sezvavakaita vana vavo zvainetsa nekuda kuti mukadzi anenge achiti hazviiti mbuya vangu vachiramba. So vaiti vamuneni vangu ava vaiti vakanyimwa mari handiti. Baba vangu kubva vabudisa mari yemhumo yavo yavashanda voendesa mwana kuchikoro. Kana mwana akanzi aende kubhabha kunogerwawo zvakanaka, baba vangu vobva vati hakuna kwaanoenda kunogera zvakanaka, gerai nechigero chiye chemamutu. Ugero nokatwakatwa muviri weshe wosara nemalai mumusoro. Baba vangu otora mari yangu enda kunogeresa munhu.
wazorora mukadzi wavo akazorora anga ari ticha. Saka vakangoita I think 1 year nemukadzi and I think ndandine 9 so I can't remember. And then baba wangu ndokuti akatorwara. Anditi vamunini angu vangu vatokura vakatoti samuke anga atopedza chikoro ipapo. And then baba wangu ndokuroora paya. Varoora ndokungogara 1 year nemukadzi ndokurwara. Akarwara zvisingaiti ndobva vafa kudero. Mai vangu vanga vachiri kutumira mari ino, mai vangu vanga vachiri kutichengeta anyway. So vafa kudero mukadzi uya wababa vangu akambonditira utsinye zviya zvekuda kuti like sekuti mai vangu havasati vatumira mari ondikurura like bhurugwa kumagaro ndichiri kuprimary ondishwapura magaro zvisingaiti. Apa baba vangu afa ana hake kunyanya kugara pakafa baba vangu akagara 2 years ndobva amuva mbaenda South Africa. Handiti and then ndazopedza primary school ndazoenda form 1. Mai vangu vanga vaine contact navo nabamini vangu chinzoipa nenyaya yangu vanga vaine contact navo nabamini vangu. Handiti semunhu bamini semunhu akachengetwa nani nababa vangu. Mai vangu akati munhu yaakandotiri mwana wangu utsinye handichatumiri mari kuna mbuya vemwana ndakutumira mari kuna bamini vari kugara mugweru. Handiti zvichatsvagirei mwana nzvimbo. Bamini vaenda kunditsvagira nzvimbo yeboarding school kuNkululeko pakati vanoziva kuNkululeko pakati 20 kilometers away from 20 kilometers away from sina kana 20 kilometers away from Harare road uchibva kuNikiri 20 kilometers away 20 kilometers away uchibva kuroad main road. And then bamini vangu vayanditsvagira nzvimbo ikoko. First time moza ndakatengerwa mucheka ndobva wachekwa nepakati ndobva wasonwa kuita masheets ebedding ndobva vagadzira chidhuvhe kwete kumboti dhuvhe kuZimbabwe ndatisingatombopiwi dhuvhe ndobva ndapiwa gumbeze riya kujira tikanzi meza pamusoro packed thing trunk riya rekuti rinoenda nechikafu. Mwari uyu ndakaendeswa nepeki remaputi nedrink. Apa ine handina foni kuti even kuti ndifonera mai vangu ndaudze ndo zviri kuitika zvinongonzi mwana anyepa ari kuyema. You understand? Ndaendeswa kuboarding paya first term ndadzidza zvakanaka. Second term ndokuzoenda kumba kwamai guru vangu kuBulawayo kuholiday ndokunotaura nemwana anga achigarai kuti noti mai guru vangu vanga afasisa mama vangu ndokunotaura nemwana anga achigarai kuti mama vangu ndobva vafona pandaudza zvese kuti zvakamira zvakadai. Saka second term ndakadzokera kuchikoro mama vangu vabva vangotumira mari sezvavaita futi kuna bamini ndobva ndipa futi pekere maputi nedrink. And then mama ndobva vazotumira mari kuna maini vaigara kuBulawayo ndobva vandivigira chikafu chakawanda vakanotenga South Africa. Saka vanga vakuita zviya zvekunjomedzera zvekuti chikafu vanga vachiwandisa vamunini vangu vasingazvizivi. And then third term ndikati mama ino I can't continue ndiri kuNkululeko kure. Gogo vangu vati gavi azodzidza hakuna kutongogara ngadzidze kutongogara padhuze nepamba tokuta tichimuona. Ndobva ndaiswa kutongogara pa third term ndakwenda kuchikoro ndobva ndabikirwa bhali nemukaka wakakura zvikanzi chienda nazvo kuchikoro. Mama vangu mbva vatumira kuti mari kuna maini vangu mwana wajanzi yangu ndobva ndikira packed lunch. Bamini ava nyaya yangu iri pakuti bamini ava vanga vakanditira utsinye hwekuti munhu anga ari kukangama akakangana kuti baba vangu pavanga vari vapenyu vavaitirwa utsinye nambuya vangu. Baba vangu ndo vakamira navo from day 1. Baba vangu ndo vakamira nabamini vangu ava but inini mwana womukoma wavo vainditira utsinye kwete kuti vakaitira inini utsinye chete. From 2 mama vangu akazondiprocesera mapepe ekuti ndiuye kuno ndikajoini and then ndobva ndauya kuno kundobva ndasiya vana vababa vangu varipo. And then mwana wababa vangu wandaiwirirana naye ndobva amitiswa bamini vangu avatorora akamitiswa nemunhu wehama. Munongoziva zviya zvokuti anzi munhu wehama. Bamini vangu ava vanga vane mari isingaiti nekuti vakaenyeredza kubva kuna baba vavo. Handiti vane mari isingaiti, vane mashopu chichi pakuti vachibetsera mwana wababa vangu ari kuZimbabwe kuti vamubetsera kana nepreparation vakatadza vakati chatogona ngokuitira ndechekuti kana wapedza kuzvara wozouya wozotengesa kushopu. Handiti apa mukadzi wabamini ava ndinesi
zvekuti anokwanisa nekuti sisi vangu mwana wababa vangu akapasa form 4 vanokwanisa kumudetsera kuti aite nursing chaenda kuita nursing kana kuti teaching vanokwanisa kumudetsera but vakati yautengese kushop ike zvine zvaanotengesa kushop awonda vamweni vangu vanoenda kuna madubai kupi gonde dzipi nyika dzavasingaendi but havakwanisi kana kudetsera mwana wababa vangu kuti aiwa reka tikuendesewo kana kuti kunursing aiwa chirega tikutakudzirewo apa titore vana tikuchengetere vana uchinda kuchikoro. You understand? Havakwanisi vanomubhadhara 150 bond kutaura kuno achishanda kushop. Vamweni vangu vakachengetwa nababa vangu. Sis Melly ndikazvifunga mwoyo wangu unoenda kure kure ndinorwadziwa apa vabva varomba vabata zvikwambu vakutishandisa isusu kuti vawedzere mari yavanayo. You understand? Vanoshandisa mwana wababa wangu zvisingaiti ndikazvifunga mwoyo wangu unoenda kure kure. Dzimwe nguva vanorwara zvekuva kusvika pakufa avakwanisikanwa kuti vaende naye kuhospital kuti vamurapise. Last time akanditextira akati mwana wababa wangu ona message yandasendirwa namaidini mukadzi wabamini zvikanzi tanzwa kakuti uri kurwara aishuwa kuti hauna mukondombera kana kuti is it your love life nekuti murume wake akabva afa mwana wababa wangu is it your love life uri kuda here murume tikudetsere kutsvaga murume ndiudzei namai vako handikudetsera handimboudzi dedi meaning bamini ndikati ukangobvera wavaudza chete zviri kukunetsa ini newe hatichataudza usavaudze nekuti vanhu ava ndo varuda kukuuraya vari kumushandisa sedhongi anomuka makuzezeni oenda kushop onoshanda vachimubhadhira 150 bond vakazombomuti naiwe ndivakonfront here akati aiwa hazviti ngatiregedze kuvakonfranta but ndine chigumbu chekuti vamweni vangu angaita utsinye baba vangu pavangu vari vapenyu vakamira navo uye vangu vasingadi kana kuvaona vachiti vakasvika pamba vamweni vangu havaisemewa asi baba vangu vaimira navo ike zvino izvi votita kutishandisa kuenda kunyanga kunotitsvagira zvikwamba kuti hapana anofa akaroorwa hapana anofa akaita chinobatika ende for sure chero ndiri kuno kwandiriko mari nomoti yekungotsanzidzira yekuti yauzwa vamwe vanhu vachiita mari ndakaenda kuyunivhesiti ndikagumisira second year ndobva ndanoitiswa ndobva ndagumisira second year saka ike zvinezvi mari inongoti yekungotsanzidzirawo yekungoti kana yauyawo apo mwana wababa wangu ndechida kumubetserawo kuzimbabwe but havakwanisikanwa kutomboita moyo kuti chero kumupa kana $100 chaiye kuti okay chitangawo business havazvikwanisi ini mwoyo unombofunga kuti ndivafonere ndivakurufrandi handizivi kuti ndoita sei handizivi ndinorwadziwa shema ende kuti ndivaregerera handifungi ndofa ndakavaregerera never right yakaoma I know it's easier said than done ko kunamata hazviti kuti vamubvise mweya iripo yezvikwambo tonamata ndokuti ngotodzire dzimba dzimire kaunenge uchinamata uyu mwana wababa wangu akafirwa nemurume asisina ini kwandiri kuno kune chingonamata but tomboitawo zvekufamba ndanyeki zvangu ndichiti handifambi ndomboitawo zvekufamba ndichimbopota ndichibetserwawo saka kuna umwe ari kuti kwewo kubatsirawo sisi vako ndomudetsera ndomutengera chikafu ndomubhadharira vana school fees ndotumira vana yenu ko matadza kuti muitire sisi mapepa vavo ikoko zvinonetsa nekuti zvinonetsa ine handichazotaurawo futi munyaya yemwe musi but not today zvinonetsa zvokuti zvinonetsa but I wish I could but kuti chero kuti atsvake nzvimbo yenesinga ari kutoishaya and I was willing kuti akaiwana nzvimbo yenesinga iyoyo kati ndomubhadhara school fees but ari kuishaya but uyu mainini havane maconnections mukadzi wamunene kuti ndinesi ane maconnections ekuti anokwanisa kumubetsera but havasi kumubetsera okay kona ari kuti zvinonetsa guys kuti aunze sisi vake kwaari hanzi ndemwe nyaya hanzi pane nyaya iripo but hakwanisi kuitaura iko zvino achazoitaura rimwe day handimaona saka pakaipa motongobatsirawo nechikafu muchingodaro muri pa saka mandi kumubvisa pavari oenda kunoloji ake hazviti anoenda kunoloji akupi nhaye chiri ndakambomubvunza ndikati bva but I don't know anondoramba anongoramba aripo nerume kana kuti munhu wakashandisirwa zvekwambo kana wakatoshandisirwa mushonga chiro kuti umuvhe uite something zvinenge zvichirema zvochida kuti ngoramba uri panzvimbo imwe chete iyo yauri you understand
ndinonyatoshandisa mishonga zvisingaiti ndinochingotoziva kuti kana chinetsa nebabe vana vangu kunokunoziva kuti mhepo dzakasimuka but ndinenge ndichingorwisa nemunamato ndakambosvika pekuti murume anga akundisema simili asi achiuyisa magirlfriends munyamba ndiripo ndikati kana ndopandakati tamba inochita zvako zvemagirlfriends ndakubva panapa usara nemagirlfriends ako ndopa akazochinja ipapo ndazomova away pakaipa ndakubva pafoni simili rekainge alright kola iripo tozotaura kuseri sure guys you see muri kuona zviri kusangana nevanhu guys mazvionera mazvinzwira nditika hanzi vanotobata zvokutoti pakatoipa havakwanisi kuti vangaita sei kana kuti kudi. I think guys we need to have party 2 handiti party 2 sekutaura kwevanhu. So we are going to have party 2 next Wednesday. I'll make sure I bring another. Let's start by saying kuti ndotanga ndaunza sisi vamaidei antika munin'ina wamaidei ndiye achitanga kuita kole wedu yokutanga nchabata maidei mangwana ondipa nhamba dzasisi vake dzemunin'ina wake totaura and then ndotanga kunza party 2 nemusi Wednesday my typical side of the story rake ramaidei handika tonzwa side of the story. Then guys you guys totry kuvabatsira kuti kana zvichiita kuti varegerana kana zvisingaiti voparadza navo handiti maona kana zvichiita kuti vabatsi varegererane voregererana handi maona. So yeah, party 2 ichange iri kwene chitatu ichaisa posting chatanga ndabata sisi vamaidei munin'ina wamaidei uya handitika totaura nemunin'ina wamaidei tonzwa kuti munin'ina wamaidei nyaya yake oyawo toziva kuti nyaya yake inomira ichiti kudi totanga kuti hanzi achabvuma here ameno kana abvuma kana arambawo ndizvozvo hanimaona iseta kungoti side ramaidei ndiro chairo kana abvumawo ndizvozvo tongonzwawo side of the story then totangira ipapo. So yeah guys, thank you very much for listening pachirongwa ichi vedu ndoda kutenda inesvara nhasi chirongwa chakadai. So pana tingounza nyaya dzinonakidza chete dzekuti dzechinzi dzinonakidza handitika tinounza dzimwe nyaya dzekuti tinotomboita tichisika kuita dzimwe nyaya dzekuti kutochema chaiko hanimaona toita dzimwe nyaya dzekuti tomboita kubvaruka nekuseka chaiko tinounza dzese pano. Ndoda kuti mutendero zvakare nhasi sisi Will Sweeney handika Will Sweeney ndovaita kuti chirongwa ichi chive successful nhasi handika she is the person who provided this data handiti kuti nhasi chirongwa chidi chienderere mberi because she saw Friday handa kuuya and vakafanira vakati totakamirira chirongwa ko zvakafamba sei andiona rega ndikwisire mari yedata and then vakasenda mari yedata handiti maona. So ndoda kuvatenda guys ndikuona my love nemai likes amuri kukanda. Thank you very much sisi Will Sweeney and thank you very much. Thank you, may God bless you from the bottom. You are helping with chirongwa atina ma sponsors guys, we don't have sponsors. So you guys if you don't chip in mukabatsira kuti ndaisawo something chirongwa ngachienderere mberi then sometimes togona mungona ngwana ndisina kuya ichitoseveredza kadata kanenge karipo handiti maona so ndinokutendai kune vese vanenge vachitobatsira kuti tirambe tichienderera mberi chirongwa chedu chirambe chienderera mberi. Look, people are coming in nenyaya where we are all opening up now. Tesa tiri open up. We don't care about the next person. We don't care because hakuna sina matambudziko aya. Hakuna sina kusangana zvakasangana zvomupenyu. Handika bring a topic yamuri kufunga kuti you need us to talk about the topic. Handimaona toiunza padariro vanhu vofona vachitaura nyaya dzavo topic iri mudariro toda tombotaura iyoyo vanhu vachanzigwa zvikwamboi handiona kana vanorora nevanhu nezvinhu usiku izvi handimaona tichiona kuti tine vamwe vanobatsira vana muchemberesoko handimaona hanzi ndoyawo neWednesday neyangu naModesta. Alright Modesta iripo Wednesday tonzwawo imimi ndimunenge muri mudariro vanenge vachidziva kuti zvinofamba sei handimaona kuti zvikwambo zvinorora nevanhu zvinomboitika handimaona but Wednesday ipati 2 year this show kuti tingoipedza tingoita rip up yese handimaona. So yeah guys, thank you very much. Chirongwa ndechemunhu wese pano handika hatina masponsors as you see tinotongozvisponsor tega kuya pano pashow kuti titi takuita malive yatinoita waya tichidai tichinakirwa chigara 3 hours idata rinenge richitofamba kamuwifi richitotsengwa apa haisi inini yangu wifi haisi unlimited data ndeyekuti ikapera mari inobva yakata handimaona pandoperera mari inobva yatokatira ipapo haisi unlimited handimazviona. So yeah
ndokutendai guys, ndotenda futi zvene baba vekwangu vakarara zvavo mubedroom for allowing me kuti ndite zvangu malive aya, because naivo vanenge varipo pabedroom vari pafoni vanozosvika pakurara foni ichingoti ndongodzi mungwari svika ndototora foni irapo ichingotaura vachingoteerera ndichitaura ndiriko, vanototi mashows ako anobatsira. He doesn't care, he doesn't mind, especially panakazoti Monday, Wednesday neFriday havana basa nazvo basi vanhu handimaona. Saka vanongoti itai zvamunoita, hatina problem. And it is better than zvatainzwa kuti kwaivo uchitukana uchidi. At least this is helping other people, you are reaching out to people, this is exactly your calling. Handitimaona. So ndoda kuvatenda zvakare. I know kuti he is going to watch this live vachaiona, because vangu vasingafarire zvinhu zvokuti chii kana kuti kudi vantoionera kuYouTube ndokovaneionera, vanoda kuYouTube vanologa in ndokavanoonera, vanototi zvinhu zvinotonakidza, zvinotofaya, zvinotonzwisa tsitsi naimi inga zvakaoma chichichi vachitotaurawo. So ndoda kuvatendawo kuti aiwa vaita basa, vatendera kuti tive tiri pano kusvikira anytime. Chero ndikasvika na1 vanenge vakarara havana basa nazvo, as long as ndavabikira nguva iripo vadya havana pressure, voenda zvavo kunozvisororera handiti kandozovajoina. So ndoda kutendawo. By the way, so thank you very much guys. Masvita enyu guys, ngatisanganei zvakare nemusi Wednesday tiri papati 2 yechirongwa chevanhu vakabetrayiwa nehama handitika nevepadhuze, kuti vanhu vafanira vachikuprotecta ndo vanhu vanokubetreya ivavo, zvokuti you end up saying kuti Mwari hakuna, you end up saying kuti kunamata it's a waste of time, you end up thinking a lot of things because of betrayal from vanhu vakafanana neivava handimazviona. So ndoda kutendai mose. I love you all guys. Please take care of yourself. Don't forget to bring my topics. Andika amburuda kuti titaurire zvavo, and inbox yangu is open. Andika WhatsApp yangu is open as well. Andika number dze WhatsApp yangu yandinoshandisa inini personally is 064-895-4837. Mokwanisa kundibata ipapo. Sis Melly tokumbira topic ezvakati. Toya netopic toiti bvumu dariro, vanhu votaura. Vanhu vari kufamba vakaremerwa guys. Vanhu vakaremerwa, takaremerwa, tinongofamba zvedu. We try and pretend to be brave kumeso kuba takaremerwa. And dzinonakidza, dzinosetsa, dzinohwisa tsitsi, zvose dzinochemedza, tongochemawo tiri pano handimaona, asi tichitandara handimazviona, zvinenge zvichingodaro tichingofambawo, zvinhu zvedu zvichingotindira handitika. Once again, thank you very much. It's a Will Sweeney, thank you a lot. Nedata renyu aita kuti nhasi tichovhe pano, tiri pano I think 3 hours anzi mublocked. Andakuvaona nanobloka asa ndichatevedza macomments, ndakaona macomments asina kumira mushe ndichabloka. Nedata renyu raita kuti tive pano musara nhasi guys. You feel you want to contribute, you also want to buy data for us kuti chirongwa zvienderere mberi guys, you are open. And kana wauya une nyaya yako uchida help zvakare tinokutsvagira, hatikusii usina help. And feedback on liseho, vangachiti feedback on liseho guys. Kuya kune nyaya guys. Ndichatanga ndakudza ine chitatu nsati ndatanga kupinda pa live ivaya ndokudza feedback. Kune nyaya kumba kuya. Kune nyaya ndakaenda ku nemusi Saturday. Kune nyaya guys. But anyway, ndichazoya nchikupai feedback mega kuti muzvinzwire. Handimaona sasanganise nyaya. Handimaona. And don't forget to check on Lala. Yes, Trey, I will check on Lala. Mangwana chataura one-on-one na Lala. Tonzo kuti Lala ndipindo cheka zvakare kola umoya warashitara naye zvakare wa sisi vake tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Antimaona. Vanhu vakaremerwa muupenyu. Musaone, do not take each other for granted guys. Ngatidana tichaonana, because mukanzwa kuti ndafauna ndikanzwa kuti munhu afa, moyo wangu unobleeda, moyo wangu unorodza ufunga kuti kuti ndakamisira zikomenti rairwadza riya denda kazana ngomushowa love kandikanga kari madress kupedzisira. So let's value one another. Handimaona ngatitreatenei nerudo, ngatibatanei nerudo kuteneseri kweruoko. Handimaona because munhu wesakakosha. Handimaona upenyu hausi hwedu, mune muridzi wawo. Upenyu, no one is guaranteed to our tomorrow. No one is guaranteed, next year. Hatizive kuti tinomuka tiri papi, hatizive patinomuka tiri. But if we have the chance like this, let's talk it out, let's love one another, let's kill each other with kindness. Handika, let's kill each other with everything that we have. Handika, very positive shakanaka. Handika, gone is the year 2019 whereby when we took anangari fights after fights after fights. This year, I see a lot of peace, guys. I see a lot of harmony. I see a lot of love. Guys, I can see with Zimbabweans, but even it's so to go to one tishinyara one kutukwa chawe chako chitotaiwa kureuko amene koko antimaona ndinhu zvakangonaka. It doesn't mean kuti kunyara uko urigwara. It shows maturity.
it shows kuti you're not into hauna nguva yezvozvo vanoda kutokudena guys kune block button, just press the block button ungobloka, avoid miedzo, teaser kubva kumiedzo handimazviona. So guys ndokutendai, Mwari akuitirai zvakanaka mese, Mwari rabho kana timoswera bho kumatima nenyika, nchiti bless you, I love you all. Tosangana zvakare neWednesday. Thank you.